Guys, my comments in here school Buddha, I'm not name okay. Where are your comments, guys? Where are your comments? Where are your comments? Right, thank you, Fadzai. The Padona comment here. Thank you, Fadzai. Hi guys. Hey Baba Tonde. Moriseiko baby wangu husband. How are you this morning? How are you? My first world countries kwa muri Baba Tonde. Moriseiko. Hello guys. Murisei. How are you doing? How are you guys? How are you doing? Shikai pano guys. Hands mati UK chibaba chenyu pamjolo kana mozogara. UK chibaba chenyu Cape Town garai pasi. Cape Town garai pasi. Mugare pasi kuti tlo. UK chibaba chenyu pamjolo. Mugare pasi kuti tlo Cape Town. UK chibaba chenyu. Panotoka kuti UK iya. Mufa kugara pasi kudzikama chaiko. Cape Town. Trophy yakaindi. UK chibaba. Ndoziva kuti vamwe vacho ndovakabva Cape Town asi chibaba. Hanzi makutobika sadza here kana kuti siku breakfast kana kutobikira vamwe vanhu vangu makastoma vangu 4 akuda mafuta akabhadhara mari dzavo pa 2 days dzavura pana sina time. Vandu vandoda tobikira mafuta ewa ndinomatumira. Vandu kutogadzirira. Ndakubika kana. Thank you for the star standy. And smelly maturere. Hello kids yemana. Kana ndichangu ichi. And this jongo chanda usiku ere guys. Ndakavacha. Choshanda usiku nchwata right. Guys, mamka say guys, how are you guys? Mamka say itime chitega wamwe guys, share live mtege wamwe tiwe nyaya ndo yanda posta manje. Saka tangona kuti zvinani perere pa live nyaya yacho. Ingoperera pa live because nyaya yacho yakareba nyaya yacho. Asi chontinetsa wo ndichekuti vanhu varume ku UK kana muchimitisa zvokwadi. Asi anenge ndizati pamunenge muchiita zvamwe muchiita pano zvagwa mwana. Andimozviziya kuti pano zvagwa mwana. Kana pazvagwa mwana kana wanyenga mumwe. Saka why do you kuti oramba mwana ura chiramba mai zvasi mwana wako chichengeta kozve. Chiramba mai asi mwana wako ochengeta. Hanzi kana kapane Jose pambe no ways. Wakafita thank you Baba Tonti. Yes Ines, how are you? How are you home girl? Kana UK pamberi wangu. It's just that when the UK aibuditsi zvose. They aibuditsa zvose ka. Aha. So you know UK, some of the people they are very private. Vanoita kuma drama noitwa. But vanenge vasingazobuditsi kuseri hailizi. Vanenge vasazobuditsi kuseri. Anmaona. But chokwadi chiripo chokuti UK chibaba. UK chibaba guys. Tinganyeperana tingaita se UK chibaba. UK chibaba. Zvekwa mwari cheko UK chibaba. UK chibaba. UK is dangerous. Ndo chokwadi. Taivhuma udzara baba maiti kwanza esi padoko. Pamaiti kapa tiseka kapa haiwa tasingasivi. Tava ground dzinoya kuse kungoti varidzi avadi tudziuye pa social media apa because of my professions and what not and my triggers wo. But UK chibaba. Anpingizo kana thank you Kero zvatagwa na Baba Tonde padenga apa. Thank you. Zvinopingi ndeyo vanaka ndifariri. Pink is for kids. Ndifariri. Pfeka pinki chaiko once in a blue moon. Right. Yes Petronella, right guys. Saka mati mauya mawepo musika. Pana patine nyaya tinayo guys. Yes mother wangu yes Tony, how are you? Asgesera mapoto. Shamwari, mapoto ka izo zvipandakaenda ku Africa ndakatonouya nempoto dzangu 2 dze black. Pandakaenda ku Africa izvo ndakatouya nempoto dzangu 2 dze black. Kusanizwa kuti tachembera.
tiri vapote black isu idzo dzaitsana dzesilver idzo dzingoriwo dzedisplay nangotengawo muno kuti ndinongagodii but otherwise ndedzedisplay inditozvibikira mupoto senge sadza poto dzeblak idzi ndo dzangu ende kumba dzakachipaka dzichita $9 ndadozvitengera kazvisira mbegi ngaiye nepoto yangu yesadza tikati ndingatambura kubika sadza mupoto dzesilver shuwa poto dzeblak dziriko right. So hanzi Captain Braumbe hawangu hauziviwe hauzi yes moms muri sei vana madhuwe mamuka hero right. Inzwai munzwe guys saka ndoda kuunza mwana ushu hanzi America ine drama kungoti vanhu havazivi no baba Tonde. I think America haina kuwanda. I think vanhu havana kuwanda maZimbabwe ariko but hana kuwanda zvezvokuti zvokuwanda wanda kuzara like sezvakaita kunana kuno kunana UK nekunana Cape Town andowana saka chero sometimes ukamugombe kunongove nemapenzi atongozivawo hedu kunana America uko kuti vagara vanotopenga waya andowana ndo vagara nenge achingobuda madrama avo but otherwise kune vamwe vanhu cheko like vamwe vanhu yautore choni I don't know kuti America kuti ina vanhu vakawanda zvekudaro haina vanhu vakawanda zvekudaro aiwa pakubika zabona ini kana guys ndobika sadza ndobika rice rangu rine dovi ndobika mupoto dzesilver idzo dziya dzinotyisa pakana nozvivira nepoto dzangu kubva kumusha ndikati handizvondinetsa right to have a baby hanzi pray for me naLorraine I'm struggling to have a baby shame ako dear are you struggling to have a right tozotaura kuseri unibate kuseri tingokupawo mareferrals yes Pamela mune mafuta ebhodhi here ndo handikutoita ipapa paibhodhi wayo ndefirst ebhodhi ndapedza ndokupawo mareferrals wongoendawo right hanzi tsimbiswaga mari choede chekutanga cheda kutaura nechekudai so timu rakauya kuUK handika manyisai mashifts manyisai mari izvi zvokuzvara izvi chimbomirai zvokunyengegwa nemurume kunzi baby tanhumbu ndokuchengeta guys ndofunga madzita zvakawanda andima madzita zvakawanda guys UK varume vanongoda kungoita zvavanenge vachiita mwana asi hausiri wega unenge une mwana handiona hausiri wega unenge une mwana vakatowanda vanenge vane vana thank you school vakatowanda vanenge vane vana handimaona muUK imomo handitiwazvona saka wako hanga kazhinji kacho wako azomboshamisiri zvokuti wako anochengetwa mwachirambwa handimaona baba Tonde I'm blushing handimaona vamwe vachirambwa saka kana mapinda chesai mashifts guys siyai kumboita zvokungoti mimba imoto zati kubva kuchild care chaiyo kunonetsa ende kazhinji vamwe unongositorina usina mari kana kuti usina hama dzakawanda dziri muno chero une hama guys imi life yekunoguma kunyatsokuihwisisa vakapinda nemaCOS life yekunoguma kuihwisisa kuti chero une hama dziri kunoko munhu hama dzako dzitoriwo busy kuchisa mari vari busy kuchisa mari havana nguva yekusora vachinesana nemafeelings avana kuchengeta mwana wako handiona kuti uchengetegwe mwana imari iwe kana usingashandi mari yacho inobuda ipi unoiwanipi handi muri kuona pari triki pacho andakuona ndiani munhu yejeni ndichadzokera kumacomments chadzokera ndangoposta ndamboenda macomments handimaona saka musangomanyira kuita nhumbu asikana musamhanyire kuita nhumbu nokuti munopinda bhisi kutaura chokwadi regai timudedze ataure nyaya yake imwana uyu zvinhu zvaakaizva ari kuitigwa nemunhu uyu Hi love, how are you? I'm fine, how are you? I'm Can good. you hear me? How is the op today? Yes, we can hear you. Urukunzwa sei na? Okay. Ndikurwadziwa. Urukurwadziwa? Right. Ndave pa live right now. Anditika. Saka ndiri pa live right now. I want you to know not une shungu and dzekuda kutaura. That will also help you to release the stress yaunayo. Yezvinhu zviri kuitika mukati mupenyu wako panguva ino. Talking helps sometimes. We don't judge, you are just going to listen and take an tonality tingabatsirana sei kuenda forward and so let's hope kuti mwana haasi kunetsa anonetsa here mwana akuchema here Anonetsa there and there hake lucky ndekuti hanyanyonetsa too much because dai ainetsa too much and aikwanisa kumusumuta like all the time. Mwana wekutanga I get to a point mwana wangu wechi2. Okay. Kana ndikatedza kana kumusumuda ndinotoita utozhuwa because andikwanisi kungomusumuda kawani. Okay, neoperation. Alright, saka umwe mukuru ari kupi ari kumusha? Mwana wangu mwacho wekutanga ari kuCape Town ari kuSouth Africa ndokwaanogara.
Kapa. Akasara baba wake koko. Anogara nefriend yangu Cape Town. Kukaite kuti mwana agare nefriend newe. I didn't want her to go to Zimbabwe. I didn't want her to go to Zimbabwe. So the plan was to bring her here kuti auye kunoko. So chichikumisa. So then after ndazoita nhumbu yemwana uyu ndakabva ndadzosa maplans backwards kuti ndisamutore now because baba vemwana uyu vanga vachindinetsa all along pandanga ndine nhumbu yemwana uyu. Mwana ari Cape Town akura sei? Ane 5 years now. Na tora mwana wangu. Tora mwana. How do you know kuti mwana ari right zvotodaro? No, she's fine because ndinotaura nawo like almost every day. Mukamona ndichakutumira mapicture ku WhatsApp, she's fine. Kwaanogara izvo at the moment. Saka kuti ndimutore right now nesituation iripo andikwanise kumutora. Yeah, shamari yako itori right zvotodaro une good friend. Makasangana nevi friend yako? Ndaenda naye kuchechi, ndakasangana naye kuchechi pandaigara kuJohannesburg. Taipinda tese Zayota yekuJohannesburg. Okay, saka unomutumira mari kupera kwemwedzi wega. Yes, Machembe. Yeah, so aishandira hama yemunhu wandaigara naye. That is how we became friends kurosvika kana kuZimbabwe. Ndakutoenda kumba kwavo tichienda kumaholiday tese and taienda tese kuchechi every Sundays kana midweeks services taienda tese. Okay. So this is how she became my friend. Okay, 5 years. All right. Saka this lady unomutumira mari every month ka for mwana? Ndinomutumira mari yemwana every month. Saka ndaziva for very long time. Saka kumutsatsa ndinomutsatsa because I have known her kubvira muna 2018. Okay. So she's like a young sister to me. Ndiye atori sisi vandiri. Okay. Because she knows like everything. Zvinenge zvichiitika panenge ndiri. Ane murume? Anogara nemurume wake, then ane vana vake 2. Then mumwe mwana wake akaenzana nemwana wangu. So that's why ndakada kuti agare futi nemwana wangu because vana vakaenzana vari 2. Then anenge ane shamariwo ipapo. Alright. Ko saka manje iko zvine zviri papredicament yawakasangana nayo iyi. Saka mwana uri kutumira sei unodini? Amara. Kutumira mari every month. Ndaenda kubasa. Ndakanga chimboita dormant first. Saka dome yanga isingandipe mari then pandazowana live in. Then pandakawana live in ndakanga ndine zvikwereti and I managed to pay out zvikwereti zvevanhu. Pandakabhadhara zvikwereti zvevanhu that was after baba vemwana uyu ndataura nawo tanga tawirirana vasati vaenda kuZimbabwe. He said to me kana ndadzoka kuZimbabwe dauti utsvage imba yekuti tizogara kufilter mune mwana ikoko tichibatsirana kuchengeta mwana tese. So paakaenda kuZimbabwe tanga tawirirana kuti tatsvaga imba yekuti tinge tigara tese. So inini pandaenda kubasa ndaishanda ndanditori nemasavings angu ndaisavha mari yangu. Then paangadzoka kubva kuZimbabwe achadzoka kuZimbabwe because ainda nenyaya yepreparation yemwana ndichiudza mukoma wacho kuti taurai nemuninoyo kuti ndikuda chii zvinhu zvemwana. Ini ndakanga ndichitenga zvinhu zvishoma bit by bit. Then pandakaseva mari yangu uyu ari kuZimbabwe akatonditi pandikudzoka end of month end of July end of August because akaenda July holiday. Pandikudzoka end of August ndodzoka ndichitenga preparation yemwana yese so you shouldn't worry about it. Ndikadomuti alright it's fine. Adzoka end of August uyauya ndatoona kuti munhu adzoka kubva kuAfrica nditi anga ashanyira hore rake riri kuAfrica ikoko kunonzi authority. Adzoka kubva kuAfrica ndobva authority okoyo okore anogarepo authority. Anogara kuChegutu. Anzi kuChegutu ndokumba kwawo because ineighbor yavo kuChegutu kumba kwaamai vacho. Maudhiro andakazviitwa. Kumba kwanga kuri kwaamai vake kwavakaberekwa ikoko ndokwaanogara kuChegutu. Okay. Saka iwe nemurume uyu katimboita tichibvunza iwe nemurume uyu makasangana kupi? Takasangana muno muUK. Rini? Ndakasangana naye muno muUK. That was muna January 2024. Last year. Yeah, last year. Pandakasangana naye munhu I never wanted to date him from the beginning and I told him and I kept telling him this every single day that you know what pandakakuona iwewe I never wanted to date you because of zvawaitaura pamusoro pe-ex-wife yako zvawaitaura pamusoro pevana vako zvakandiratidza kuti you are not a good person because if you are speaking evil things against your wife yet iwe waigara naye inini ndichigara newe at the same time ndiona kuti hauzi munhu ari right. Saka why did you become pregnant? Why did you become pregnant when you saw that this person was not
not a good person, aitaura bad about mukadzi ex-wife yake nevana, and you went there achikuudza and you fell pregnant. Why did you fall pregnant? I fell pregnant, that was this year. So after that, what happened is akaramba achipesiwa relationship ndodanane ndichitomuramba nditi handidi. At the end of the day ndakazoita give in. Ndaita give in handiti. All along ndakaona ma-errors emunhu uyu. At some point ndakambata ari pambhedha ane muNigerian mukadzi wanga ari naye pambhedha kumba. Hey, the last year yoyo. That was last year. Last year ndikakaunda vanhu varara navo vandaizira it's more than 5 people. But still my question mwanangu is, why did you get pregnant? How old are you? Patakazota kuti ndiite nhumba ndakaita nhumbu ndisingatodi. All along aida kuti ndiite ndikutaura nyaya handiti from the beginning. Aida kuti ndiite mwana kubvira kumashure kubvira pandakatomubata kuti ane hure rake rekuNigeria. Ini ndakanga ndisingade kuita mwana because ndakanga ndatonototi munhu haana ma-interest nevana vake varipo because akanga achirwadziwa kutovhizitira kuenda kunoona vana vake muno muLondon. Yet ari padhuze navo. Saka ndakagara ndatozodza kuti handina kuzororwa nemunhu akavenga vana vake because hapana paachazombofa akandida inini kana kuzoda vana vandichaita naye because pakaitika any mistake anovenga inini nevana vangu at the same time I will suffer. Saka chazviri kuita vana vekutanga ava. Okay. So patakadanana nguva yese iyi aita chihure chake ma-on and off achienda akadaro. Chigara tese every single day. Ukamubvunza nyaya yechihure chake aibvada kutanga kutaura nyaya yababa vemwana wangu ndobada kuzoti aiwa siyana nababa vemwana wangu because baba vemwana wangu ndakavasiyira nenyaya dzavo enda utorinei navo. So after that muna December ndopandakazodzwa nyaya yehure rake rekuZimbabwe. Ndakazwa nyaya yehure rake rekuZimbabwe nehure rake rekare ndikumbo kurimwe futi rainzi Nyasha. Nyasha ndiye akandinga kuinbox kwangu achitodudza nyaya yehure rekuZimbabwe. Ndobva ndaisira musikana uyu message. Musikana uyu aitondiziva ndobva atouyisa message back kwaari zvikanzi udza vanhu vako kuti vasanditextire. Pandakazogara pasi ndichitaura naye akandiudza zvikanzi anoziva kuti ndinogara newe ndiri uriko ende hatorine nazvo. Ende mahure angu ekuZimbabwe hawagone nekuti mahure angu ekuZimbabwe maginda goria. Ndiye ari kutokudza kudaro. Zvikanzi mahure angu ekuZimbabwe maginda goria hawagone. Achiudza ndikati saka iwewe uri kugarire chiini because akandiramidza kuenda kubasa kuWales ndaona basa akanditi usaende kubasa that muna November. Usaende kubasa because iko nezvi ndasettled ndada kuti tichita vana. Ini ndasingade kuita vana because dzimwe wacho akadhakwa akatanga kutaura nyaya dzake aitanga kurotomoka. And the other thing again ndakaona ghost account yake kuFacebook raakanga achitaura zvakaipa pamusoro pemasingle mothers. Munhu akavenga masingle mothers. Iye murume uyu. Yes. Chakaita kuti ndizoti ghost account iri nderake akanonyora about madegrees ake paghost iroro. Ghost rake ranga ritori very popular kuOrchard information ranga rakanzi munombodei munhu ngei. Ranga ri ghost account. Munombodei munhu ngei takubata. Yes. That is ghost account kana makambosangana naro raineta zvisingaite kuOrchard information achidhisa masingle mothers every single day. Saka iye manje pandakaona ghost iri handiti matauriro aita aine nemumba ndo manyorero ainoita paghost iroro kuFacebook. So this is how I started following ghost iri. Andirambidza kuenda kuWales, akandirambidza kuenda kunoshanda kwandaenda basa kuWales. Achiti hanzi ndoda kuti tichiita vana because ndinenge ndasettled. Live to remain yangu yakaita kudhara handiti. Saka ndinenge ndaapply British citizenship yangu kana yaita next year. Toita maplans ekuti tichiita vana. Saka ini ndakaniita nenyaya yeghost rake because zvaaitaura neunhu hwake hwaaita. Like munhu angachingori evil. Okay. Angari my evil. When was that? Wakona ghost zvari? Ghost rake ndakaona last time na May. Last time na May. Ndakazoti ndirake manje. Ndakatanda kuzoti ndirake ndaita zvekutofungidzira. Takazoti ndizoti ndirake exactly inhawo yekuti zvaakanga achitaura pane paakazonyora nyaya yedegree madegree ake kuti I've got 5 10 degrees achitaura nyaya yedivorce, how he hates divorce, how he hates masingle mothers, achitaura nyaya zvaienderana namai vevana vake vekutanga on that ghost account. Ndopandakaona kuti okay ndiye munhu uyu. Saka ini ndine habit yekuti ndinoposta zvisingaite paWhatsApp pangu. Like my status angu, with my video, my picture, you know. Ndinoposta zvisingaite. So you would ask for my video and then ndaita papa andinyangoona online evamwe vanhu ezvimwe zvino zvingori funny. Aikumbira mavideo iwayo kuti ndipowo ndomupa. Ndichimupa anobva aisa kughost account roro immediately ndakatobata phone ndichitoona. This is how I got to know kuti ndiye because akazviita many times.
azviti many times achidaro saka ndakazodiscover kuti ndane nhumbu takazosvika pastage yekuti anhumbu ndakanga ndiri pamapirits ndobva ndachinja kubva kumapirits ndakanga ndiri painjection infact ndichibva ndachinja kuda kuenda kumapirits ndichida kandichada injection ndaenda kumapirits pandanga ndakuenda kumapirits mapirits haana kushanda ndobva ndakabata nhumbu pandakabata nhumbu ndandati on my way out because I was already tired and fed up nechihure chemurume wede abuse yake like he was very very toxic aiti akadhakwa you would say like evil things ini handa kuzvijaira and handa kujaira lifestyle yekuti aunge like sechihure because ndakakura ndichinamata ndakakura ndichienda kuchechi nini handa kuzvijaira handiende kubhawa I don't drink I don't smoke So after that, pandakabata nhumbu ndakanga ndatotsvaga leave in ndatoita interview basa kwangu handikushanda kwandandishanda kwandabvarise ngapa ndichizoya kumaternity leave. Ndobva ndatoplana kuti ndikaenda kuleave ini ndosiyana nemurume we for good because this man is not gonna change. And now I get to understand and know the reason why he is divorced. I got to understand the reason why mukadzi wake waanga naye aiti hanzi akamusungisa kuenda kujail. Saka ndana on my way out. Ndatotsvaga basa rangu basa parakaita that's when I discover kuti ndine nhumbu ina handichandamboita abortion muupenyu hwangu handichandamboita zvechihure muupenyu hwangu handizvikwanise and I told him ndikati ndonyaya iripo ndibva atanga kuti handiye ina handidi nhumbu handidi zvemwana this and that ndada kutoenda kusaudi arabia naauthority ndiyodada kundandogara nayo Saudi Arabia iwe unosara uchigara kuno ndikati it's okay kana uchizonomba kuti sei hauri mito sei ndinozvishandira saka pese pandaishanda pa aindifurufusha every time you would insult me left right center ndandisingataure ndaimunyararira ndichimuignore ndakazopedzisa patime yekuti ndandafed up because pandaenda kuhospital mamidwives angu ndaiudza madoctor angu vakabva vaallocator social worker ndaivaudza ndichivarakidza mameseji ezveshe zvaaindiita. Then the other day my friend ndobva ariti munhu uyu ari kutokujairira because haumudaire iwo akakutuka mudaire back because the more auchamudaira achaona kutoti munhu haachada zvekujairiro and it worked for me paaindituka left right ndakanga ndisingamutuke back ndobva ndatanga kumutukawo back. After ipapo then ndobva ndazoenda kubasa kwangu kulive kuya taingonetsana all along ini nhumbu ndakamudza kuti handibvise handinambobvisa nhumbu muupenyu hwangu saka handiite izvozvo handinamboita chihura handinamboenda kana kubhawa handiite izvozvo and I have never dated kana murume womunhu kana even single day kana boyfriend yemunhu handiite zvechihure. Ndapedza kudaro pandakazobva kulive in kwangu iye akanga aenda kuzimbabwe akaenda kuzimbabwe muna July holiday aenda kuzimbabwe muna July takanga tawirirana zveimba nezvemwana then ndakabva ndazoti ndava nekubasa chienda kuannual leave early. Saka iwe uri kuti wakabuda mamaigara nese wakazenga wabuda ini ndakanga ndiri kulive in handiti saka pandanga ndiri kulive in ndakanga ndine imwe imba yandaimborenda pandaita domiciliary. Okay. So imba iyi takaita kuti ndiirende inhau yekuti takanga tigara tese kuimba yaaigara kuCroydon. Okay. Then pataigara tese ikoko vanhu vekubasa kwanandaona sponsorship kuside kunoko vakataura kuti kwauri kugara kure and hazviite kuti ushande uchibva ikoko uchiuya kunoko every day. So iye manje aiuya kumba every single day makuseni anobva kumba oenda kubasa oenda kumba kuCroydon onotora hembe odzoka kumba kunokufilter. That was our routine every single day. Pandinge ndiri off ini ndoenda kupi kuCroydon. Okay. Because vane sponsorship vakati kuti tikupe sponsorship haugare uku tichikupa sponsorship unofanira kuya it's either kuAshford kana ndoenda kuFilter. Okay. Ndobva tatowirirana pa iye ndobva achateera kuFilter. Iye haana kuzoteera kuFilter because akati ndatora list re1 year pana patakamuva in. List ndatora re1 year iyi imba inoende yabosi wangu wekubasa kuchikoro. Saka kuti ndingoti ndakubuda hazvizoita because zvinoita tension kubasa nabosi wangu. Pandakomti alright. Saka imba yakanga ichitongogara like hembe dzake chete ikoko. Taikuenda tese kana inini ndiri off. Most of the time ndo magariro ataita every day. Musikana uyu aitoziva mukadzi uyu haasi musikana infact mukadzi because anga ane murume wake akafa. She was married for over 10 years. Murume wacho hanzi akafa here kokuko nechirwere chemwoyo here wanoti ndakatodzwa nemumwe munhu waakanga atuma kwandiri kuti andinyenge inini paFacebook. Munhu iye ndipo akabva atitaura ndikanzi uyu ndiye andituma. Ndikati kwaakutuma sei akabva azotaura akundiudza iye kuti hanzi murume wake akafa nechirwere chemwoyo havanamboita vana this and that.
ndobva zvangopera zvakadaro muneni pandamubloka. So tagara tese nguva yese this lady aizototi ndiripo, she never cared. Like she didn't care kuti ndiripo or whatever, aitozviziva. And there was a time yekuti akati takarara tiri kumba mwe musi akangojamba pamubhedha zvikanzi authority. Ndikati akochi zvikanzi this is not normal. I think kuti authority akushandisira mushonga handisi normal zvandinoita izvi. Tapedza kudaro from there akabva angotanga kungochinja kuti aunge muka. Aiti everyday kana tiri kumba akada kutanga kana argument ndinyaya dzake dzechiure chake aibva atanzi hanzi wakataurire china authority. Yes, akauda kuti ndizoenda kumba kwedu sei, ndinonyara sei muraini vanhu vemuraini. Authority handigone kumusiya bhoti vanhu vemuraini vanoti chii, vanotisarisa vachindiona sei. Right now paakadzoka aramba kutenga zvinhu zvemwana zvese, takatenga zvinhu zvemwana zvese tega iye hana chaakaisa. Right now handisi kuenda kubasa inini, ndane mota nemari kuti ndaende kubasa, handisi kuwana mari yemateneti kubva kuna bosi wangu. And I told him kuti you know kuti ndakaenda kubasa iri handina kana 6 months ndaendapo, saka mari yemateneti hakuna. Ndobva ndatongorakidza tsamba yakabva kumateneti allowance yakauya musi wa18. Ndikamutapa iye adzoka handisi kukwanisa kuwana 187 pounds iyeye every week because vane zvinhu zvavari kurequesta. And now time yaenda inini handina mari. Chindibatsira izvozvi right now ndabva kuhospital nditi ndisati ndabva kuhospital infact akauya ndobva ndamuti uya nezvinhu zvemwana, ndobva auya nezvinhu zvemwana zvanga zviri zvihombe because ndakatenga zvinhu zvemwana from kubva like 0 months to 12 months right now. Kundiunzira zvinhu zvemwana zvihombe zvingatokwana mwana zvinhu zvekuma 9 months. Ndikamuti naiwe saka warwadziwa nekupinda mumba pawatopinda mbotora zviri kuselekta zvinhu zvidingi zvokuti mwana apfeke. Zvikanzi harizi basa rangu. Ndikati but ndiri muchipatara ndiyani wauri kungoti ndinotuma kuenda kumba because unobva kuti ini ndaigara newe togara tiri 2. Hakuna mumwe munhu aripo kana friend kana ani wokuti ndinotuma inini. Iwewo taitaiwa kunga usingadi kana kuti ndichaure kana nemunhu wemunext door neighbor wedu chaiye. Saka hakuna munhu wandinotuma. Auya nezvinhu akabva aenda, then aenda akanditi hanzi ndiri kuenda Shamway kubasa. Ndikati it's okay ndibada kusiyana nazvo. After aenda ndakasara ndikabuda kuhospital. Ndabuda kuhospital tisimene ndichibva kuhospital ndakanga ndisingagone kufamba, ndasangona kana kudzika pamubhedha. Because operation yangu pandakapinda mutheater na 2:15 musi weSunday. Ndapinda mutheater ndisati ndatanga kuita operation ndakavabvunza kuti operation yangu inoita nguva yakareba sei, zvikanzi between 25 to 30 minutes. Pakati pe5 to 10 minutes mwana tinenge tabudisa taakutosona. Kana ikazorebesa inosvika kana 45 minutes. Operation yangu payakaitwa sisimeli yakatangwa na 2:30 ndandatopa mubhedha. Ndatobayiwa injection echipiri yatota kick in, vatondicheka ndakutocode kuzasuku ndisikatombofila anything. Na 14:35 operation yakatanga, vachitanga kundicheka immediately vanoisa chiketeni cheblue mutheater ndakandindega nemamidwife nevanhu vaita operation. Vanoisa chiketeni cheblue, ndakaona ropa richienda mudenga richiti pfa. Hey, muri muoperation. Ndiri muoperation ndiri pamubhedha ndisingagona kana kumuvha. Paakatanga kuti paro paririye vakaramba vachiendera mberi neoperation kucheka. Pavakacheka mwana wangu kuti azobuda vakaisa maoko right sound like kwava kune mamidwife 2 kune other side kwava kuna doctor namidwife. Vese vangu vakaisa maoko avo padumbu rangu vachipusha mwana kuti abude, vachita sizo zambe like vachipusha kunge like sizo zambe kuti mwana wangu abude. Mwana wangu akazobuda na 15:55. Okay. That's more than an hour. Pese apa ndaibleeda ndani stop masairini achirira mupassage. Kuside kwangu kuleft kwangu kwanga kune kanula ndandakaiswa, kwanga kune mamidwife 2 anga aripo. The other side kwanga kune mamidwife anga ari pamafoni. Vaiuya netimabhodhoro twemushonga, vanga vane zvimasyringe zvima500 ml, zvimasyringe zvihombe zvidhafu. Vomikisa mushonga vachipamba on my left hand non-stop. Ava veoperation vaedza kumisa ropa kuti ribude vachiedza kubudisa mwana at the same time. Masairini airira kumadziro kune chimeshini chiriko taiflasha kuita yellow chaita orange and red ndakachitarisa. There was a lady akandibaya injection yechiveve
that doctor anga ari mukadzi anga ari right side kwangu ndakatanga kumudza kuti ndoda kurara because ndandakutya ndoda kurara achidza kuti usarare kusvika mwana azobuditswa mwana paakabuditswa ropa rakaramba richienderera mberi richibuda then ndobva kwazoya doctor mumwe kumusoro kwangu ndobva aniti hanzi we have stopped the bleeding now, we have managed to stop the bleeding but you have bled more than expected. Ropa raibuda nani stop. Ndobva vati hanzi takuvhara wundi takuvhara, we are closing up now. Vapedza kuvhara ndobva vazouya mumwe wacho ndobva auya, I think she's one of the heads mukadzi iyeye because paakauya anga akapfeka zvakasiyana nevamwe. Paakauya anga akangomira akatarisa zvaitwa neavava akabva azoya kwandiri zvikanzi we managed to stop the bleeding and everything has went very well, tasona tavhara zvapera. Ndopavakazondibudisa mutheatre. Ndakabuda mutheatre na 1650 ndo ndakabuda mutheatre. Ndichibuda mutheatre ndakanga ndisisataure. The lady uyo anga ari paside pangu doctor akaramba achindidusarare ndichimudza kuti ndoda kurara achiedza kundidistracta achindiudza nyaya dzevana vake kuti akavazvarira imomo akabuda nawo and everything achiedza kundidistracta. Ndakazosvika patime yekuti ndandisagone kushama muromo wangu but ndaitomunzwa achitaura ndisingagone kana kushama. Ndokubuda kwandakazoita mutheatre ndobva ndaendeswa kurecovery ndobva ndarecover ndobva ndazogara muhospital ndobva ndabuda kuya kumba. Ndichiuya kumba hakuna munhu akazonditora kuhospital because ndingori ndega ita ndashamwari ndogara kumba. It's either ndiri kubasa kana kuti ndiri kumba. Pandanga ndiri kuAfrica it's either ndiri kubasa kana kuti ndiri kuchechi kana kuti ndiri kumba. That's my lifestyle. Okay. Andina time yake kuenda kana unta my friends tunoenda out uchisangana nevanhu. I'm always home all the time. Okay. Even now izvo zvindiri kumba right now. Ndaisukuta basket remwana wangu, ndaisukuta hembe dzangu kuti andine mabhegi. Ndofamba a distance ndinondogadzira bhegi rangu a distance ndodzoka ndosumudza rimwe ndichita up and down. Ndombosiya mwana wangu akagara pasi mukasiti. Kusvika ndasvika kudhoo kusvika ndazowana upa ndauya kumba ndezvizvi ndakamuti nemarumwe zuro ndikukumbira kuti unditengere mukaka wemwana wakagadzirwa uri ready because ndakatenga mukaka hopo. I've got my 1.8 kgs ari mumba muno emukaka 6 andakatenga epowder. Ndikamuti handisi kukwanisa kuenda kudownstairs neoperation yangu iyi saka chinditengerawo mukaka wakagadzirwa kudhara uri fresh wemwana wekuti ndinongodzisa muoma ndiri murumu mangu. Kana ndichida chikafu chekudya vasikana vari next mangu ava mune musikana aripo mumwe ane mwana anokwanisa kungonondidzisira chikafu but haakwanisi kuti anondogadzira bhodhoro remwana after every 2 hours kuenda downstairs. Ndobva aramba kunditengera mukaka. Ndobva ndaudza mukoma wacho ndikati audai muninda wekuti ndikuda chiduda mukaka nemapamba emwana. Handisi kuti ngauye pano ndikuda mukaka nemapamba echi emwana kuti ndikwanise kubatsirika. Ino handisi kugona kufamba simeli. Ndofunga operation yangu ndakuratidza zvayakaitwa. Ndinorara pasi pafloor because handigone kuenda pamubhedha. Handigone kukwira pamubhedha, handigone kudzika pamubhedha. Ndinorara pasi right now kuti ndisumuke chaiko chaiko ndinofanira kusumuka zviri so gentle. Kuti ndisumuka handigone kusumuka kubhedha ka1 kungoenda. Ndinofanira kusumuka nemabvi angu ndichikrola nemabvi angu ndakapfugama kusvika ndosvika pacheya pakona apa ndobatira cheya kuti ndisumuke ndimire. Ndakutoti handisi kukwanisa kana kungomira chiimachina kuti ndinoda kuenda kudownstairs mumastairs ndinoenda sei kubvira nezo kuti unofanira nyaya yakava mwana ndikuti nditengere mukaka wemwana. Ndikati iwewe waitipromisa kuti uda kuti ndisafe inini wakataura kuti urera kuauthority akataura kuti hanzi ndoda kuti asafe nemwana iyeye kuti chidangane da kuti iye asafe. Ndikati iye anoda kutisafisa bhoti kwaakavarwa akagara 10 years haana kubvira aita vana achiti ndakamutarisa kuita vana saka anonditira kuti newe iwe unoudzwa ngekuita nemunhu kuti uda kusafisa ini ndakamutadzirei ndakamuchengeta uchipenga iwewe ndakamuchengeta uchipenga aitopenga munhu wako uyu aitori vhurikomu aitanga anotopenga chizvekuti anga abva kuita zvedivorce yake saka anga nedepression pandakamuona time yake iyoyo and aitaunge munhu anopenga achienda kana kutrain achichema achita ndonozvikanda kutrain. Saka iwo pamwe wakapinda serebound ndakachengeta undiagnosed mental health patient yandakachengeta yakufunga kuti ini anogona kundiendesa kupsychiatric ward kumapenzi kana kumental health hospital. I told him it's not gonna happen. iye saka ndiye akuda kuchiti wochinda ikoko manje kune vana
iye akunditira kuti nezvo zvekuti ndoda kukufikisa ndoda kukusafisa nekuti iye akasafiswa naamai vevana vake nekuti hanzi vakamutorera zvinhu zvese pavakaita divhotsi haana chaakawana paakasangana nemusikana uyu kuzimbabwe akanga achienda achifambira nyaya yestendi yake kuzimbabwe here hanzi stendi iyoyo hanzi hameno zvayakaitwa neex wife yacho saka haisi kubva kubhengi saka ndoda kunogadzisa nyaya yestendi iyo ndo nyaya yaendera kuafrica last year even this year paaenda kuafrica atoenda achiti hanzi nyaya yestendi haina kuita ndafunga kudzokera kuafrica futi ndimufambira nyaya yestendi ye ndikati udi ungotaura kuti uri kuenda unoona hure rako futi pauri kuenda munyaya yestendi because last year wakafambira nyaya yestendi ukadzoka usina chinhu mumaoko this year futi kana waenda kuafrica ita zvestendi yako ugadzise nyaya yestendi yako zvikanzi at least I can have something chinenge chabva kudivhosi iyoyo ndikati uite zvaunenge wafambira pauri kuenda kuafrica I never asked him kuti stendi yacho akaifambira here kana akaiwana kana akaita sei I've never asked him kana one day okay ndakasvika pangosiyana naye kuti tikatisvike patiri nhasi izvo so anga aine habit yekumuka achida kana kundituka like every time paakandidedzera mapurisa achiti ndisauye kumba akandidedzera mapurisa ndisauye kumba ndibva kulivhini kwangu ndakabva ndamuudza ndikati wakati kune mapurisa hautaure neni unotaura neni every single day iwe unosora kutaura neni ukaudza mapurisa kuti ini newe takarambana yeti tichigara tese saka ini ndindakutoita kunge ndiri stupid saka kubva ipapo ndakamuti handidi kuti utaure neni unotaura neni kana ndingoda kana zvinhu zvemwana chete akamboda zvokuda kuti ndimuentertaine kuti auye kumba ndikamuti kumba panapa hauye handidi kuti uye panapa handidi kuti uye pamba panapa gara kwauri ikoko because iwe wakati kumapurisa haugare neni hatidanani hatitaure tese yeti iwe wakanga uchironga kuti uda kuita zvinhu neni kudhara ukandita throw under the bus last minute right now paari haatomboziva kuti inini izvozvizvi kana kuti ndadyei kana kuti mwana uyu adyei ndikurwara ndiri ndega ndinofanira kutokumbira vanhu vari next door kuti ndiendai munondidzisirawo chikafu changu chiri pasi because ndakatenga maready meals but I can't go downstairs up and down with that operation kuenda unobika bhodhoro remwana remukaka it's too early sure I can't do that and I have told him ndikati ina handina mari uri kuti ndine mari handina mari yandinayo ini right now ndikatomuratidza bhalansi yeakaundi yangu haatori neinayo munhu wekuti ane hutsinye ari so evil ndichakuratidzai because ndakatora mascreenshot eghost account rake vanhu vakawanda kana pana vanhu vanofollowa kuochano information vanoriziva ghost iro ranga rakambonzi munombodei munhu ngei akaribvisa ghost iro ndamudza kuti ndida kuendera una principal wako ndinovaudza zvaunoitayo online you go online uchinodzidzisa vanhu kuti hanzi ngavamistite masingle mothers nekuitira vana vavo hutsinye vaitire hutsinye nekuti havazi vanhu you must treat them evil unodzidzisa vanhu kuti vanhu vadzise vanhu kuti vamwe vanhu hutsinye yetiwo uri kudzidzisa vana kuchikoro uri kuvatichei saka pandakamuudza kuti ndoda kuenda una principal wako ndopaakabva azobvisa ghost account akaribvisa about 3 weeks ago akaribvisa online zvose arimo but vanhu vakawanda vanoriziva because anga ari so active ndaro ghost iroro achibhasha vanhu left right center mukoma wacho ndikatomuudza ndikati ghost iri nderemunin'ina wenyu this is what is always saying ndichitomuona zvikanzi pamwe anenge achingozvitambira ndikati hakuna munhu anotamba uchiudza vanhu kuti handiitire vanhu utsinye nezvaanonyora paghost rake every single day hakuna kutamba kwakadai so that's being evil uri kuenda online uchinodzidzisa vanhu kuti hanzi masingle mother vaabuse vana vavo muvaabuse nekuti havazi vanhu nekuti iye ane bitterness dzake dzaakaita dzekuti baba vake akati hanzi vanga vakarora single mother vakavadhamba iyewo akarorawo single mother amai vevana vake vekutanga hameno zvavakaitana vakasiyana ndikamuti you don't go around and bleed kune vanhu vasina kukutadzira handakukutadzira ini ndakakuchengeta iwe uchirwara iwewe I looked after you uchirwara iwewe hure rako nhasi raudaunudza uchizoti hanzi ndisataure nehure rako authority chuma akanga asipo pawairwara iwewe ndindakakuchengeta kuti uzomira nhasi pawakamira ipapo pauri kuti utaure ndindakakuchengeta after ndakuchengeta wapora iwewe waakuuya wadawedza kuti kuda undimamira inini kuti kuda undisafisa ini ndakamuudza kuti inini handisi kuzosafa nekuda kwako right now nyaya dzake dziri kumasocial worker nyaya yanga dari kumasocial worker bos asida kuchengeta mwana nekuti ndakavaratidza everything zvese zvaaiita kuti this is what he has been doing all along saka iye right now kana ndikataura naye ndikamuti ndikuda kana anything chemwana anogona kutondiignore because ndakamuudza kuti ndakamurekodha maconversation pandaitaura naye achiti abvisa ndikazvichengeta mufoni ndikamuudza kuti ndakakurekodha saka izvozvi ndikamutaurira kana anything anenge achida kundiignore because asida kundidayira ada kundiita as a bad person ndangokudza kuti ndoda mukaka nemapamba emwana
just send mukaka nevatombai mwana kutopera atombokufoni atikubvunze kana anything. Yeah. Handi naye inini ndofanira kumunamata kumupfugama kumunyengerera. I have to worship the ground where he walks. Ndakamuudza kuti handisi kuita izvozvo, handikunamata hauzi Mwari. Ndakashanda ndikauya kuEngland nemari yangu, handina kumboshanda nemari yemakumbo kana mari yechihura iso yakandikwidza ndege. Saka zvekuti iwo ndingakunamate iwewe kuti unditengere kana zvinhu zvemwana, handiite izvozvo. Uchanamata kana authority hure rako. Authority chuma ndiyachakunamata nekuti kumba kwavo kune nzara ari desperate. Ini handisi desperate. Ndinogona kushandira ndikarikapa, handisi kuzokunamata. Saka apa iwewe ndida kubvunza, I want to ask you mwanangu, une makore mangani? I'll be 35 next year. All right. So chiri mwana mudika. Right, ndida kubvunza kuti how sure are we kuti authority ndiye ari kupa authority kumurume wako kuti usatenge chinhu, usadai. How sure are we? Akatotaura iye pachake. But anonyepa kamurume wako anyepero? Anyepe. Because from there, akanga achitombondibatsira there and there, akabva atochinja from there, haanazombondibatsira kana anything. Saka murume uyu munhu ane makore mangani? He's 43 now. Zvari munhu mukuru. Saka anoudzwa zvokuita na authority sure. Naiwe. Saka munhu mukuru, and I always tell him kuti you behave like a toddler. Kana ari kumba zvaanenge achiita like akanudza zvikadzanzonga uchinzoti ndinobhihva kunge toddler pamberi pemukoma wangu achizidzwa pafoni mukoma wangu atsamwa. Ndikati ndo zvaunoita. Vanhu vari kukubebisita havasi kukuudza chokwadi. Unhu hwako haunoita iwewe hauenderana nemakore ako nezvaunoita. Zvinobuda pamuromo pako hazvienderane kana nebasa rako iwewe. Naye wazviindirana. Anoita basa rei? Hazvienderane nebasa rako iwewe zvaunoita kune vamwe vanhu. So munhu iwewe kuti ari so bitter, he is very angry, he is bitter nevamwe vanhu. So chaari kuda, ari kuda kuti kwese kwaanenge aenda anenge achinoita offload his bitterness and anger kune vamwe vanhu. Okay. Vanhu vasina kumutadzira just because iye akatadzirwa nasingle mother. Saka single mother wese anofanira kutongosafa kuripa zvaakatadzirwa nasingle mother. Ndakamuudza kuti life don't work like that. Ndizvozvo. Saka izvo zvakazodzoka izvozvi nhasi. Akauya nhasi chaiko chaiko achida kudzoka bheki kwauri, haumugamuchiri here? Handidanane nevarume vanoita zvechihure. Inini at this point in my life ndakauya kuzoshanda kuti ndiite mari. But wakambogara naye zvinina wangu, wakambogara naye kubva last year achingohura uripo. No, I always tell him female kuti inini the only phone call yandoda kuita newe discussion, ndoda kudiscussa about business. Uchindiziva kuti okay, business rafamba, taita profit, paita loss, what's coming, toita sei, ndo nyaya yandoda kutaura newe. Zvekuti ndisvike pasi kuti nditaura newe nyaya dzechihure hazvizvo zvandoda muupenyu hwangu, hazvizvo ndakafambira kuEngland. Iwo uri munhu wekuti haugoni kugara panzvimbo wadi, you blame vanhu for mhosva dzaunenge waita iwe kuti uyu ndiye ane mhosva. Okay. Anoti hanzi inini kunetana kwatinoita inhau yokuti inini ndaiteera chihure chake. Ndikati no, handidanane nemurume kana kugara nemurume anoita chihure because inini handizi hure, handikwanisi kuti ndinenge ndichikuteera nyaya dzako dzechihure every day because ndoda kushanda nekuita mari. I don't want to die poor. Saka iwoyo kana ndinenge ndichikuteera every day ndichikubvunza kuti naiwe chihure chako ndoda kunzwa nyaya dzebusiness kuti okay, nhasi kwaita profit here, kwaita loss here, saka toita chii chimwe chingatipe mari. Ndo discussion yandiri kuda on the table. Kwete kuti ndinge ndichidiscussa nyaya dzemahoro kuti nyasha azoti chii, authority azoti chii, rumbe azoti chii, joy azoti chii. Handina time yezvese izvozvo zvemahoro ako iwayo. No. Haipapori right. And I have tried to stop relationship for very long time. Achindibhega nani stop. Ndakanga ndisingade relationship naye because ndakanga but yafe relationship newe waidawo dei usingadi usinambobvuma munin'ina wangu. Dei wakaramba. Waito muda wako. Azvirambidzwi. Tinoita mafeelings. Tinopinda murudo nevamwe vanhu. Azvirambidzwi. Ndakanga ndisingatombomude because ndakanga kuti munhu akaipa plus aidhakwa zvisingaite kudhakwa kuye. Inini handida munhu anodhakwa. I don't drink alcohol. Yes, you can drink, but inwa doro zviri normal. Kwete zvekudhaka kuita kuraradza. No. Okay. Saka lifestyle iyoyo, saka it was difficult for me ndasingade. Okay. Zvakatozongoitiko utongoti ndingodana hangu naye but I didn't want. Okay. I didn't want. Saka it is loss, yeah? I didn't want. It is loss. Saka chatiri kuda right now anditika ndechekuti tuwane mukaka wemwana uye zvakare kuti authority audze munhu wake kuti atengere mwana mukaka nditi.
aiwa ngawe nekuti authority ndiye akataura zvikanzi iko nezvindinoteerera zvinenge zvataurwa naauthority. Kana authority akati ndisataure newe handitaure newe, kana authority akati ndisakubatsira ndikubatsire, saka ndikuteerera zvinotaurwa naauthority. Authority akandiudza kuti iwewe ada kuti usafe nenhumbi iyoyi, ugosafa nemwana ende uchasafa zvisingaite, ende ndo zvaanga achiita all along, ndo zvaari kuita nanhasi. You can imagine smelling kuti right now ndakurakudzai mapicture angu ndinodzika sei downstairs neoperation yandinayo with all that I went through ndega ndinodzika sei kuenda downstairs kubva muno mudenga kuenda pasaba ndichizodzoka futi ndichikwidza ndega. Ndinokwidza sei mubhedha chaiwo chaiwo handigone kana kukwira. Ndikakukwira pabhedha it takes me ages kuti ndiburuke ende ndinenge ndichitambudzika. Dumbu rangu dzimwe nguva ndisvika patime ndinonzwa kunge dumbu rangu rada kutodambuka, rada kugweduka. Dumbu rangu change rada kugweduka nekurwadziwa. Dumbu rangu zvishi rakazvimba right now. Every day I have to inject myself injection. Every single day ndinofanira kuzvibaya injection makuseni ega. Ndamaona masinjection acho. Kuzoona opera mainjection ndine mainjection ndakapiwa 42. I have to do them every day makuseni ega. And injection inotirwadza zvisingaiti. Handina choice because handikwanise kuenda, ndakaudzwa kuti handikwanise kuuya kuhospital every day muchindibaya. Saka nai authority kana wakanditarisa, authority yokuchegutu kana wakanditarisa, unofarawo here abiya ako shuwa iwe uchiti abiya munhu ngaachinitambure nemwana uchipa boyfriend yako instruction. Authority chuma, nai authority chuma chidzora mwoyo wako, mwana hana chaanoziva. Akuti kuti vanhu havatorambana, angove mwana akuchengetwa. Authority chuma wokuchegutu aino kuti wakatarisa ende aino kuti hama dzako dzimwe dzinenge dzichitoteererawo. Chitaura neboyfriend yako kuti angochengeta mwana right now, mwana uyu hana mukaka, chazokura chofamba apa, baba havazodi mwana wawo here. Iko zvino dumbu rake rinoita kunge rudo rogweduka. So nekuti ari wana hatogondana kuburuka pamubhedha, anotodona, anotora awa chairi kukwira pamubhedha. Imi muchiona muchiseka muriko, hatisi kuti ngavachidzokerana. Chiudza boyfriend yako kuti atengere mwana mukaka. Chiudza boyfriend yako atengere mwana mukaka. I always say to him kuti Smelly, ndoga ndinzwa kuti authority mwana akamunyima mwana akamurova neshamu because munhu agara atori neutsinye, nekuti anga asina utsinye kana uchiti anonamata. Zvaanonamata munhu ari right anoenda kuchechi, chakamutarisa kwaana murume anomurora muchechi chii? Anonamata zvekuti munhu ari right ane hunhu. Saka muchechi maanonamata imomo akashaya murume sei ane hunhu, nekuti takakurira uchechi kaisa hatina kurira ubhawa. Ina ndakurira ubhawa, ndakakurira uchechi. Ndo unhu hwemunhu nemwoyo wemunhu anonamata here iwoyo. Ndakamuudza ndikati kana iri nzara iri kumba kwavo inomba kuti ave desperate yekuti anoenda kunondiroya every time achindiendera kung'anga, ngaaenderewo kung'anga. Inini ngaasiyane neni, handitiwo ndodanana naye, ngaaenderewo kung'anga. Zvaanonoendera kung'anga kwaanenge asingabve everyday achidida kuZimbabwe ikoko, ari kudida anofunga kuti uchamuimpota. Unomuimpota nei because utogarawo mu1 room pauripa papaizvozvo? Unomuimpota nei chautamuimpota nebva kuAfrica? Achamuimpota achafana kuzogara zokugara imomo one room imomo. Anomuimpota nei mara chaanenge aona upe kumuimpota? Handikatoshanda nemadegree. Anenge aona kuti mari kuimpota because right now achanga achibhadhira maintenance yemwana, ari kubhadhira maintenance yevana varipo kudhara futi izvozvo. Saka maintenance wakatoida? Handisanaita maintenance, ndinotoita maintenance because midwife wangu paanga ari panapa nezuro, paakasvika achiyozoita maassessment vachiyozondiona, akatosiya anditi you need to do maintenance. Saka nhasi makuseni pandamubvunza nyaya yemukaka wemwana anditi hanzi tinoda kutanga taenda kuDNA. Ndikati kana ukabhuka DNA next week Monday unogona kuibhuka. Ndogara ndatoudza mamidwives angu toda kuita DNA, kana vachikwanisa kundipa munhu anoenda neni kundiendesa ikoko kunoita maDNA ndogona kuenda newe. Nekuti inini handikwanise kuenda ndega, neida munhu anokwanisa kubatsira kutakura mwana. But iwe haufaniri kuzoramba wakavatatu unoziva. Iwe hauzokwanisi kuramba wakavatatu unoziva. Haufaniri kuramba wakazovata. Unofanira kutry kumukawo uchiita 1-2 steps kuti operation yaya kuti usazongoramba wakarara. But handigone kufamba like kuenda like distance yakareba. Ndinongombuka zvezvekuti ndinenge ndichikamhina like ndiri panzvimbo 1. Ndoita zvinhu zvangu ndakapfugama most of the time. Shame. Right. Wati uri kunzvimbo inonzi chii? Ndogara kuLondon kunonzi kuside rekuHounslow. Ndokwandogara. Side rekuHounslow.
Yeah, it's near Feltham. Saka mwana uyu ane ni 2 weeks 1 week. Hana 1 week ane 6 days. Shame. Right guys, anyway, mukadzi wechidiki mumuning'ina wedu pano ane mwana ane 6 days azvarwa. So akwanisi akaitwa operation. I think operation maiona ndatry kuivharavhara but operation ndapasiya kuti muone. Saka vanhu vari kuLondon ikoko guys, tikukumbirawo kuti panguva ino main concern yedu kuti vari padhuze endai muchinomutarisa mubatsire plus mukaka wemwana because haasi kushanda. Mungozivawo COS kana usiri kushanda ukangoenda zvinongovharana uchipiwa mari unopiwa mari shoma animaona yekuti aizokwana. I'm not getting any money kwa employer. Why? Vayandofana kuzowana 187 pounds aisati ya process kwa right now because pandakaita mapepa panga pane ma mistakes and akaita so they retain. Kwa so usiri kupiwa mari kwa employer? Because ndandisina kushanda ma weeks anopanda kuti ndi qualify kuwana mari yekuti ndipiwe ya employer. Uchangopinda basi hey ndio imwe disappointment inoitawo muri kuita vasikana ma COS veduwe kuti unenge wapiwa basa izvozvi mazuva ano unenge wawana switch wapiwa basa uchingosvika munhu osvika otosvika kutaura kuti ndine nhumbu veduwe munhu anenge akuhayira kuti uye kuzoshanda anitika usvika pobva wati ndine nhumbu handino guys nhumbu yangu yanga yatoti kurei pandakatanga basa ini vanga vachitozviziva kuti vakakutokuhayazviziva tine nhumbu. No, vanga vasingazvizive inda asingatozvizivi pandakaita interview ndikapasa. Devakakwangweta hako lake devakazvisa tine nhumbu wanga usingariwani basa iroro ungade uri kokudhomke yacho avaimbokupa ndosaka ndichitaura kuti ndeimwe disadvantage yekuitwa nevana abi edu masimba munomu kuti unoenda kunotsvaga wosvika nenhumbu wombomira wakutomboita nhikikiri wakutomboti zvinotinetse vanobva vanetsekana but anyway iwe haisi nyaya hayo basa ririko ndauisa kuti sei usiri kuwana mari aiwa ndapanzwisisa. Formula vakamupa formula wakambopiwa formula yemamidwifery. Formula yandinayo yaipiwa kuchipatara yakanga ingori 1 day saka ndakazongeda kumba formula yeliquid yachona. That formula yeliquid ndakatuma baba wacho kuti vaitenge kuti vauye nayo akanga asingatodi and akauya nayo kutuma muno muchipatara akauya nayo saka iripo. Hapana ndo formula yacho yakapera yebhozi akangotenga chimabhodhoro. Kana vane formula yeliquid veduwe ngatipei mwana uyu you can see kuti right now atori papastinatal depression muri kuzviona hamufangi kutomboudzwa guys you don't have to be told muri kutozviona kudurura kwaari kuita matauro ari kuita kune vanhu vanonyatsa kumutoona toti munhu achangobuda hana kana vhika buda kuchipatara adhadhugwa operation iyoyo ari tiri kutonzwa dumba ringe rida kutogweduka nepakati handimaona saka achiri papastinatal depression ndo yakatobata mwana uchu kune vanhu vanoona saka zvichedu kuteerera tobatsira mukaka weliquid guys vanokwanisa kumupa mukaka weliquid please tikukumbirawo nemuya wamwari antika breastfeeding anzi why not breastfeeding ndofunga rida ngoitira kuti kana odzokera kubasa mwana agara angojaira zvemukaka iyoyi hanzi anomwa ipi hanzi anomwa Cowgate here oro Upton kanzi Cowgate green aiwa gede kuti ndofunga agara angoticha mwana wake semunhu arida kutodzokera kubasa. Remember kuti munhu anga achangowana COS hana kushanda ndosaka saka ndatombopiwa akana salary kokoko handimaona ipapapo shumbakadzi munhu ivo hamusi kuona here chiko zvimwe zvinhuwo imi itaiwo muchiona guys itai muchiona handiti itai muchiona achazoti kana apora zvapora after munhu adhuva kuti postnatal depression kubva kwaita maproblems ese ari kuuyaya handiti muri kuona saka you can imagine guys you can imagine but panguva ino hatide nyanya kufokasa nezvimwe izvi ngatifokasei tiwane mwana mukaka kwainonzi gate green watinonzi kudi green gate watinonzi chimukaka Cowgate yanzi muchigaba chegreen ndo inoma mwana ndo yatangokumbira right now kuti awane Cowgate agoona kuti kana kaenda kubasa guys mwana ukamdzesa kumwa uchinda kubasa unozodi apari kuenda saka iri pari kundinetsa manje pari kuenda kustay in saka mwana unodi
Pandinoenda kuleave ndachida kukumbira kubasa kuti vanite ndichauta cover mashifts because kubasa kwedu unoitwa ma-sit visits just like domiciliary zvezvekuti unoenda ma2 hours unoenda ma3 hours. So instead yekuti ndidzokere kunogara kulive in full time ndogona kuvakumbira kuti ndiche cover mashifts ema-sit in visits kusvikira rini zvozodii because iwo you were employed kuti uinde kulive in zvozodii nokuti mwana yachanga achingovepo unova kufunga zvekumberi zvozodii ndinoramba ndichiita ma-sit visits ndichizoona mwana paanenge ati kurei then tozoona kuti mwana wacho toita sei naye either kuti ndienda kutsvaga munhu anenge achimuchengeta kunoku kana kuti ndombomuendesa kuafrica ndine ndichizongoona pandinenge ndangotanga kushanda pacho. Mwana kunoku munhu anochengeta kunonga anobhadharwa mari mai iwe child care inodhura wedu kutoenza kumako zvidezvi kumba kunani? Kunoku vanhu vanobhadhara child care unoona vanhu vanenge vachibhadhara mari shoma vanhu vanenge vakavaivai vasingaende kumabasa vamwe vacho vagara paunoenda kumaside visits kwacho mwana acho anosara nani? Anenge aifanira kusara aina someone ndofanira kunge ndichimutsvagira munhu anosara naye. Hazvisinyatsonditira ini ameno handisizangu munini wangu but arrangement yari kuronga icho naka kungoti maybe asati asvika iri pachikamu ichocho but haisi kunyatsonditira arrangement yari kurongai haisi kunyatsoita kutaura chokwadi because iwe kubasa uchaida kudzokera maybe kubasa uchaida kudzokera manje manje apa mwana panoti 2 months ningoda kudzokera kubasa handiona hauna mama kumbe? Mama wangu akashaya 23 years ago. Hauna sisi? My mom passed away 23 years ago. I've got a sister. My sister Ariko Waterfalls, but she's married. So I Ariko, but I don't want to give her my children. I don't want to give her my kids. My kids. No, I don't have my sisters. Mungori 2. And then my sister. Chigori took side kwa mama wangu, then kwa dadu wangu kwanga kune mama wanaranga variko. But it is that close. So there's not too close. Because child care is expensive, guys. Ndikuchanda kutochika choti mwana ari kuna kuzotorwa pamberi apa. Ndoshandotoda apa unenge wakushanda 800 vana mbuya yava vanoda mari dzodzidzipi pamwedzi kama 800 700 wedu way. Yeah, so that was my plan kuti panombotanga kuenda kubasa nombotsvaga vanhu ivo vema 800 and vema 700 vavava. Then kana mwana ati kurei. Alright, thank you Heidi wacho. God bless you Heidi wacho. Thank you very much. Thank you Heidi. Thank you. Saka wantu undipe ndike Heidi uye kuseri undipe ma addresses ako uyachatenga osenda ikoko straight mkaka wevana wemwana. Alright, that's fine. Thank you so much. No problem. Ndinokutumira ku WhatsApp. So my plan is kuti paanombogara mwana achimboti kurei tichimuona, then later on ndinogona kumuendesa kuAfrica. Anonogara nemwana wangu mumwe wacho ari ikoko. Nani? Vanogara nani? Kwa iwatisisa kwa udi kuvapa. Saka uchapanda video. Zvamuri vana 2 makazvagwa muchingove 2 naiwe. Mungori 2 vasikana ivona sisi vako kochiko kwa saka ndikuputira handidi kupa vana vangu sisi vana vangu muri kukona na vanhu 2. Nerera 2. No, it's not like it kukona na but munofata kana vakangororwa vamwe varume ameno zvavangori. Wakambotaura naye ri musisi wako akamboramba here. Because anogona kutoningirira. Inini handitongodi hangu handitongodi. Une star party? Sina kumbona uyu Louisa. Tita zvedu pano shani body reg. Zvakaoma. Mafamilies evarume vamwe vacho havadi vanenge vasingade. Aiwa, ona. Vafamily emo angaramba kungo hakusi kuchengeterwa mwana zvachose kungoti mwana ati kure chero chinzi kana murume angaramba guys takasvaka tiri tiondorambira mwana wemunini wangu to hell andosiya marriage yacho handosiya takasvaka tiri 2 mumba medu murume wati kwanza uchengeti mwana munini wangu ari pataiti kwanza uchengeti mwana wemunini wangu ndotokochesa murume darika muropa rangu hazviko hanzi vanhu vati nditeramira marriage remuteerera varume saka vanenge vachiteramira kamarriage. Alright Heidi, I will not chinogona anosiyana but I will never do that handingadaro ini hangu handingaiti mwana wamai vangu anitori close to my heart zvokutodaro because ndo hama yangu yanenditoriwo nayo iyoyo kana asina kundicrossa ndo hama yangu. Yeah, so my aim was kuti anombonogara nefriend yangu for a while
then ndichita Tracy nyamusa kuti vakupei mwana kuAfrica muchengete nangundoona comments muchitinga vandipe mwana nichengete ngavandipe mwana nichengete kuno kuAfrica kuti vakupei mwana zvinoda muchizikama mai mwana kwamukaotanga kubata mwana uyu rafu kwamukaotanga kuitira mwana zvozodini apa nokuti muri kuti ndipei mwana ngavandipe nichengete because memahwaka mari memuchida mari handiti vasikana asi tozoziva sei kuti mwana uyu ari safe ari tozoziva sei notenda mwana kuenda kuAfrica utopa munhu toziva kuti munhu yanochengeta mwana and it's not forever ka ndizvekungoti maybe probably 1 or 2 kuti chiva chisimuke then ovadzosa because anokwanisa kuvaunza kuno kuUK kana just for a year kana just for a year ndopa ndiromuendesa angoti kurei ongoti kurei zvake uzodzoka saka panda nanozikama guys utanisa mwana wake parise because izvo zvini moyo wangu hausi kutogadzikanawo wani kuti mwana umwe ane 5 years ari kushamwari yake nokuti zvinhu zvakawanda nyaya dzatisangana nadzo pano dzisha shamwari togona kuchengeta mwana zvakanaka shamwari yake iyo chengeta mwana zvakanaka zvisingaiti but mwana musikana ari vulnerable you know ari vulnerable as she is saying handimaona kuti varume vamwe matomunzwa ati varume vamwe vanogona kuti handidi vana vako pano kuna sisi vako ko kune umwe munhu anenge asiri sisi vako murume wacho ari kutiwo kudii ipapo ndo pandozongorwa ndiani shamwari inogona kuchengeta mwana zvichokwadi sewako chekutogara zvakanaka but yatiwozivi noti mwana musikana anenge ari vulnerable guys ndo chokwadi chinenge chiripo anenge ari vulnerable mwana but mwana wangu kwaari right now I don't want to lie to you mwana wangu kwaari right now ari right so she's fine she's very fine kwaari vanhu vanogara navo vanhu vari right havazi vanhu vekuti ndakangovaona nhasi ndobva ndangoenda navo ende vanhu vanonamata kwete kumachurch goers vanhu vanonamata chaiko chaiko so munhu wandinonyatsoziva like kuti munhu ari very close to God munhu anonamata wandakakura ndinaye wandakagara naye nguva yakareba zvakanaka munhu wandonyatsoziva zvakanaka iwo kana uchinyatsa kumuziva uchinyatsa kumutrasa iwo hapana kuna chakaipa saka at mukaka umwe wavepo guys pane umwe here angada kuwedzera mukaka guys kuti ave nawo because pachine mutambo hanzi pachine hanzivira hanzi sisimeli ask Kola to send you gaba remukaka ndizomutengera then ndine madiaper size 2 bless you thank you my love thank you saka ndibate kuseri or do you mind me if I pin your number kuti vakubate do you mind because I help much ndokuitirai WhatsApp I'll send you WhatsApp I'll send you my details WhatsApp and I'll my details ndokuitirai WhatsApp alright saka vanhu varipo varikuda kumubatsira guys mondibata kuseri panguva ino ngatingoti tipe zvaunazvo zvemwana tipei kuseri handika ndibatei kuseri ini ndobva ndakupira iyi namba yake kuseri handika mobva mangoposta direct kumba kwake ikoko handika mongoposta direct kumba kwemukaka wemwana zvaunokwanisa guys team UK manje takubatsiranawo kuno kupachedu handi zvatinokwanisa kana uchikwanisa iwo maready made food aya chimutengerai unokwanisa ngopinda mu1 pound shop muyamiya wotenga zvimaspaghetti bolognese panguva ino ndozvari kutodya because haakwanise kubika akwanise kudii ongoisa mufiriji achingotora chingodzisa chingodya because pakatoipa haasi kushanda munhu ndo chokwadi vanimaona haasi kushanda ende haachina mari kana toya kuzotsvaga mukaka panapa kureva kuti mari hapachina saka vanokwanisa kumupa mukaka avo havo zvakangonaka shumbakadzi masivanda please mwana uyu anotori munhu atori papostnatal depression guys zvamukutonyatsokuona hazvitombode kuudzwa handika that's why I am even accommodating ye zvokutodaro munhu toona mega kuti she's not okay hanimaona she's not I'm sure after kana azove right akaudzokorodza live yake ka achagadzisa ega hanimaona zvaizvozvi you don't need to help you no maybe anenge achizoitirawo senyaya dziri kumasocial workers guys musakangana kuti magi nyaya dzasiyana nemunhu ari kuAfrica munhu ari muno saka let's also by all means try to protect you as well hanimaona food bank anoenda sei naitamika munhu afambi uyu munhu ane operation maiona hanimaona maiona saka anofamba sei kuinda kufood bank guys food bank yake igiri pamba chikafu kumbaka unoenda kunopuwa zvimagaba zviya ikoko hanimaona saka hakusati agona kufamba kuti angaenda kufood bank guys zvaizvozvi hanzi which area do you live Kola I'll try to find time ndichakupa kuseri achandudza area ndichakupa kuseri kune vanokwanisa kuenda voenda right now tungodawo chikafu ukatenga inonzi online inonzi one shop pound inonzi Iceland
hanimona Iceland ukatenga chikafu kwaIceland kwakuya woisa address yake anosvikira ukokoko handisimeli ndakusira nyaya yangu mukaignore ansati ndaiona because ndatongouya pa ndaitozvibikira mafuta evanhu vanga ndatoposta izvozvi before kwavhara post office handoona saka ndasina kutomboinda kuwhatsapp ndinoona kuti kunei ndopabva ngondibata unenge yake ndobva ndaiposta ndobva ndakuti ndikatitaure nekuti pari kudiwa chi mwana ne6 months guys mwana nechamwari akanogara Cape Town Sisimeli mwana mpita ane 6 days uyu mwana ne6 days guys mwana wangu mdiki mkomano ane 6 days mwana wangu ari Cape Town musikana ane 5 years saka zvekuti azoningirira apply zvematernity kuti she's not eligible guys masiwo asi eligible kuzvinhu zvese izvizvo hanimona pane inonzi maternity allowance yekugovernment ndakaiaplya so are you eligible to that because ukaipiwa mariyo usiri eligible pakunorinwa pakunobatiwa are you eligible for that mari iyoyo yegovernment because magovernment benefits kaya midwife akanditi hanzi ndiri eligible for that money £187 iyoyo per week kana ichinge yaaprovwa kugovernment negovernment hanzi ndeyekugovernment inonzi maternity allowance andizoziva hangu andizozivi kana akati uri eligible zviri right kana akati tiri uri eligible saka bo because nendichitotla kuti pakunodai mapepa onzi iwe wakambobhla mari yegovernment usingakodzeri unobatwa ipapo hanzi that one you're eligible so it's okay hanzi ndine boy clothes as you live too far but you live too far unotumira zvenepost ashakuposta zvidhuri zvinhu izvi unotumira nepost mwana uyu mukomana here mukomana mupe hembe mukomana uyu hanzi box of Indian noodles yes Miss Vine ndizvozvo cheko box remanoodles mutumirei ndozati team UK zvishoma izvi imi muchibatsira Africa kudaro mosadza kubatsirana tosadza kubatsirana munhu ari muno nema iwe ndiye munhu achawana uye udzoke netestimony iwe chandoziva chekuti after this uchange uchizotumigwa zvokuti unokwanisa kumbopusha kurarama handika ukwanisa kutombobatsirawo mwana kana zve6 months newe uchidlawo zve6 mwana anenge achitokura iwe uchitopora handiwana iwe uchitopora and you need to go for counseling my dear you need to go for counseling my midwife when she came yesterday she said she's going to book for counseling yes kana ndagona kuzvipika izvozvo yes you need to go for counseling kuti ubatsirikane dear utange ubatsirikane actually let's just use the word kuti ubatsirikane you need to go for counseling yes so they say they're going to book for counseling saka ndakati it's fine vanozondifonera but handizoti rini vachandifonera I don't know to when yes mupakistana maguna zvisese right ko murume uyu vanhu vari kuti tanzwa zita reauthority chuma tatisi kutiwo zviite square timbohwawo iri rume iri rekunyepa iri rume iri rinokuchungurudza rume iri rinokuitisa zvo zvariri kukuitisa iri tatisi kuda kuhwawo zita rake kana achida kumbonzwa authority kana achida kuya live ndiye achauya live kuti ataure side rake renyaya obva ataura nezita racho reboyfriend yake kwewani kungomutaura asi ari kuchungurudza that will be best because iyo vanhu vanogona kuti pamwe ndinogona kunge ndiri kumunyepera aiwa iwe chingotaura zvokuti uri kumunyepera kana vanhu ndo varikutodaro ngatiwe zita rake kuti anonzani murume uchu ngatinzwe kuti tiavoidewo kune mumwe ari kutonyeperwa noti authority pamwe asiri yatonyeperwa kune mumwe munhu akutonyeperwa wokuseruko handiona saka ngatitaure seri kuti anonzi ninginingi kuti vanhu vave takuita sisterhood pano handiona takuita chisisterhood pano kuti tiprotecte one another ndichakuitirai sisimeli anogara kulondon anoticha kuno kulondon anoticha metsi kuno kulondon tipe zita rake senemu rake anonzani taura zita rake anonzani ndichakuitira zita rake amunoziva neyegdr anogona kuda kuti ada unondiripota kuti ndataura zita rake palife but anoticha metsi kuno kulondon ipapo anobva kuchegutu ndokwaanobva ipapo no ndawisisa aiwa aiwa inyaya yegdr ichokwadi ipapo haipapo ichokwadi anogona kuvataurisira munhu since vari pafight kuya nesaidi rake kana iye aida kuyawo nesaidi rake ndopaanozoya nesaidi rake achitaura because platform yakavhurirwa munhu wese aiwa zveimimi guys gamushandisa nyembo dzira kuzingaira authority ari kuzimbabwe angamudii
munhu ari kuzimbabwe hapana zvaanganditi akanongotaura zvandoda asi ari munhu guys kuzonyatsoti name dropping name dropping nyangwe neni ndotokunyatsokudzvanya handimaona name dropping yakangoipa munyaya yekuprotecta mitemo mungozivawo mitemo iyi guys mitemo vanhu vari kurwa GDPR iri kutaurwa GDPR iri kutaurwa guys hanzi GDPR doesn't apply sure here it does. Okay kwanzi une pambi here umbotraya kupamba mukaka womuzamu handina pambu ini handina pambu mukaka wemuzamu ndatone 6 days kandakaitwa operation musi wesunday kusvika nhasi hauna mbobvira wabuda waubudi hauna kutombobvira wabuda plus pandakabva kuitwa operation ndakableeda stereki saka vakanga vandipa mishonga ndofunga hanzi mishonga yavakandipa yavaindipa ndofunga ndo yakakanganisa bcause vaindipa mushonga nani stop vaisa masirinji ma500 mils nani stop zvavaimixa mishonga yakasiyana siyana vachitaya kustopa bleeding iyayo so haunambobvira watombobuda kana from day one. Unogara kupiyo kuHarare kuZimbabwe? Unogara kuZimbabwe? Yeah, ndogara kuZimbabwe kuHarare. Kupiwa kuHarare, alright. Authority ndatombotaura kuti ndipe namba yeauthority tifonere authority zvikanzi authority hadaviri vanhu mafoni. Haadaire mafoni ndinokonda kupa namba dzake but haadaire foni. Ukatongomisira message anobva atobloka kana kuti akatongoiverenga atodaira anotongobloka achienda. Dear authority. Ndoda kumisira message haadaire foni inini akabloka namba dzangu dzese saka pane musikana mukadzi waimbonesana naye ainzi Nyasha wavaitukana naye vaitukana vari 2 aita tsika yekusamudaira aita tsika yekusamudaira pavainetana so pavainetana pacho ipapo iva papa boyfriend yake yabva yatanga kuti hanzi ini ndinonesana ndikamuzoti ndanetana naye munhu anogara kuZimbabwe guys munhu ane postnatal depression guys musadaro mani team diaspora mozviziva one you know this munhu asiri ita sadari right ane 6 mwana waye andori 6 days kumaintenance achaenda but zvanayo zvaizvi haagoni kufamba saka akwanisi kuti angaenda ikoko kumaintenance ndichaenda but kuite now unofanira kuiapply online and it takes time kuti izoapprovwa kuti tiende kumaintenance kwacho it will take time so now I'm just waiting for my government uya ndakamirira chete then pane nchita zvekumaintenance tozoenda kumaintenance kwacho alright yeah okay so right saka ndizvozvo ondipa nhengekiri ondipa madetails ndopa vanhu vari kuda kubatsira tichakubatsira tongokutumira zvatinokwanisa saka rendi uchabhadhara nei ndakapiwa imba nechildren care social service wakapiwa guys kusvika munhu pakupiwa imba pekugara nechildren care social service munogara muri vangani papo saka paakandidzinga ndakapiwa imba nechildren care social service yeah alright so rent now handisi kubhadhara rent iko zvinoizvi because ndo vanoibhadhara alright that's vanobhadhara rent kusvika wadzokera kubasa kusvika ndadzokera kubasa aiwa alright ndizvozvo alright saka ndichatumira ondipa madetails ako ndotumira kuseri anditika motaurirana nevanhu vanenge vachida kudi kuti muwirirana anditika get well soon anditi ende uchengete mwana thank you so much Sisimeli ndinomuchengeta anokura anokura thank you so much anokura ndinomuchengeta alright iripo guys uyu munhu anotozvigwarigwa une postnatal depression guys munhu achangobva kuchipatara anditika handifungi kuti akazoona live inoi after apora anove proud nezvaanga achitaura muningi umu ndosamana ndachitaka ngisina kuita basa nazvo kuti umupise iko zvinoti umutaura naye uchimudai so paanotori right now akakomberedzwa nemaproblems handimaona oti mwana oti shungu dzoperera pamwana guys shungu dzopedzerwa pamwana tikazopedzera tatozozvidemba handimaona saka tinongotarisa tongoteerera tongoti ari kurwara kugwarako ndokugwara kwacho ikoko handimaona ndo depression yacho iyoyi hanimoza depression ndotaura munhu asina kutokwana guys ndotaura zvinhu zvokuti ukazozvibvunza kuti izvi ndindaitaura izvi ndindaita izvi ndo paari panguva inoi
Handimaona chatongoda isi kubatsira mwana chete akatopiwa pekugara mufunge paari kubhadharirwa renti asi hazvisi kureva kuti nokuti apiwa pekugara akauyu paari kubhadharirwa renti ndokuti imi vasikana machiramba muchienda kunozvara vana venyu muchiita zvamuri kuita izvi iwe unozvara mwana wakanyima pekugara vakakudzara we don't have anyway kuti ugare zvionere uyo angoitawo laki rake uyu handimaona rekuti aende kunogara ari 6 days chete mwana uyu 6 days saka chirika mwana kadikidiki iwo chaafambi seoperation maronda toti vhara matoona operation yayo anongogara akangodaro hakwanisi kuti afambe hakwanisi kuti adai adini handimaona so panguva ino takutongoitira kuti mwana nokuti if we don't help ye mwana uchanomwe ari kuti mukaka hausi kubuda mazamu anomwe mwana ye ndokuzongosiya kuti kotaka anenge aogagaisitoka kufunga kuti mwana uyu ari kuti ndikanganisa kuenda kubasa mwana ichakati mwana uyu anofira mumba imomo achingoti gilegileto achizida sagoni kumumwisa anofira mumba mwana tingani andasagoni kumumwisa ini kusvika afa mumba saka ngaapiwe mukaka handimaona timubatsire then kana azove bho tichazomurangaridza one day handimaona ende zvinhu zvakadai sezvichiitika izvi guys kune vana vechidiki vachiri very active panyaya dzesex idzi handimaona muri very active panyaya dzekukwirana idzi muri kuuk please tsvagai macontraceptives anokuitirai anoenderana nemi handimaona tsvagai macontraceptives anoenderana nemi mugare maziva kuti kana zvichiita pfekai makondomu guys shandisai makondomu nokuti unenge wakuzo idouble jeopardy handiona kuti chikafu hapana baba vatiza mwana kunoko aisi child care yamuri kudaro yatorari guys it's not as easy zvari kutaura apa kuti ndikazodai ndizobhadhara ndizodai achibhadhara 800 ozosara nei pamanenge akunzwa kuenda kubasa nokuti kana akuenda kubasa kana ndifungi kuti vari kumubhadharira rendo chenga chamubhadharira vanenge vakuti wakuenda kubasa tsvaga kwako oti mabills oti munhu iye oti chikafu oti mapambazi emwana oti imi guides it's not as easy as zvari kutaura hake iko zvino izvi right now ndosaka ndatisega tingomuteererai handimaona it's not as easy as that ari munhu ari 1 800 mai vanenge vachengeta mwana chete achanzi chibuda anenge akushandaka chidzokera wakushanda takupawo umwe mukana wekuti adzogara murumu iyoyo ari kugara munhu asingashandi iwo wakuenda kubasa otsvaga rumu yanenge achibhadhara maybe 600 handimaona mu600 imomo ozoda chikafu handimaona mwana nda mapamba mwana nda madhaipa ane motikari inoda fuel mota inoda mutero mota inoda chino handimazviona imi guys zvakangooma handimazviona zvakangooma saka zvinenge zvakangooma guys isi apa tangoita kubatsira mwana ndizvo tangoitira kuti mwana anokuvadzwa mwana ane depression dzakadai so idzi guys shungu dzinopedzerwa pamwana shungu dzinopedzerwa pamwana kunzi ari kundikanganisa life ari kundikanganisa chinde yakasina kuuya mwana handimona kuti what's still baby daddy vasipo mwana anopinda nacho saka the best ndingomiginowawo at least akatofa ndidzokere ndikontinue life yangu mwana haana chaanoziva guys vechidiki vese vakauya kuuk focus guys you are here to look for money you are here to work handimaona makauya kuzoshanda shandai vhurai makumbo enyu nokuti hatingakudzi kuti musavhure makumbo aiwo vhurai makumbo but chiregai kuita vana because even my employers achona manje vanopedzera kuti munhu ane nhumbu hatichatori handiona regai kuita ndikiri regai kuita kungofamba muchingoita nhumbu idzi kunoko hamusati mave stable guys mungoona kuti government yachona haisi kutohwisisika zvairi kutaura haisi kuto zvanga zvakabamaka zvatatsogwa nemunhu wese kuti 5 years zvakanyaragwa but hakuna munhu anoziva kuti kunobuda zvinobuda zvakaita sei handimaona hakuna munhu ari kuziva because I believe kune mumwe vakatosvika ma5 years zvakanyaragwa saka muzozivi kuti zvinoita sei guys hamusati kwave stable zvokuti mungabva mamhanya kuti totodai imboita zvokushanda guys shandai and musere nezvimwe izvi right number 2 tapedza nemusikana she's 35 turning 35 next day number 2 anyway tire GoFundMe ya Gertrude anyway GoFundMe yemwana ane 30 years musikana akadzodika ane 30 years ane vana vake 2 14 ne 5 anditi mukadzi uyu angobatwa cancer yemuchibereko anyway cancer iri kuspreada cancer iri kutonzi yave pastage 3 ndikukumbirawo admin mundisirewo link reGoFundMe comment section please ndisirewo link reGoFundMe ndipine ngatitewo kana tigona tibatsire mwana uyu guys kwakanzi aende kuti akwanisa nobviswa chibereko ichi handimaona aende akanobviswa chibereko nokuti cancer is spreading handimaona iri kuspreada right now atori pastage 3 handimaona anotogara akatovata kubleeda anzwa veduwe ndanitiri kukumbirawo veduwe every cent counts cent ratinaro anything chatinacho ngatisewo mugofund veduwe handimaona ngatipushei gofund remwana ushu kuti akwanise kuraramawo akwanise kuchengeta achiri mudiki akwanise kuchengeta vana vake veduwe timanye before yapinda mustage 4 because stage 4 inenge yonetsa vasikana saka GoFund admin ndokumbira mupine GoFund apa
handitika ipinai GoFund so that mwana uyo akwanise kudini, mwana uyo akwanise kubatsirikana, please. Then koitazve baba vaya vakamboya pano vaya vekutorerwa imba navaya vekuti vakatorerwa imba navachipunza vaya baba vaya vakanzi ngavapinde mumba, pane GoFund riripo zvakare, asi ndaona hangu vanhu walks of life vanhu vari kumbozama kudini, vari kumbozama kubata zvitipinde, vari kudawo ende vapiwa 30 days kwai 25,000 pa 30 days. But I know Zimbabweans kusimuka chaiko maZimbabweans kusimuka ari kuZimbabwe wecancer, maZimbabweans kusimuka chaiko tinozviita. And even ipapa patitaura nyaya yecancer iyoyi hanzi haidonitedi but mari aisi kukwira mari shumbakazi, mari ingori pa 140. Tatikumbirawo guys kuti mari at least ikafamba ikapinda kana mu500 mu600 guys isumuke. Animona tiri kukumbirawo guys nemweya waMwari vedu we, ndiri kukumbirisawo kuno kuzvinipisa kukuru vedu we, ngatipushei GoFund handika kana mune kumapeji kumagrupu kwamuri vedu we, ngatiseyo kumagrupu kwamuri GoFund anenge ane dollar rakakandewo, anenge ane chiyakandewo. Antimaona nembo rine timu yangu iri kuAmerica uko, timu yangu iri kuAmerica mazano muri kupiko, timu America timu yemadoctors, so vaicontributa zvisingaiti, panenge pakadai vari madoctors kudaro vobatanza tumbijana tovokanda. timu America vedu we, maionawo here GoFund link iyo vedu we, tibatsire mukadzi uyu anongoti ne 30 years mufunge. Saka ari pastage 3 tikaisaisa zvatinenge tangowanawo imomo inokurumidza kusimuka GoFund aende kunobvisa chibereko. Right now takatry kutsvaga maherbs ekuti afane kungomwawo maherbs iwayo. Handimaona hatizivi kuti zvichafamba sei, nokuti zvemaherbs zvinenge zvinoenderana neropa futi. Handimaona so ndandichongokumbira vanhu vaMwari nekuzvinipisa, ngatite tibatsirewo mwana uyu aendirire mberi nenhingikiri neupenyu hwake nekuchengeta vana. Ndiye anga achishanda wachengeta vana. Zvino murume akatosara kuJoni nevana, iye akaenda kuZimbabwe ari kurwara. Anti munoona, saka chikumbirawo chandingokumbirawo ichocho handiti. Then koita vamwe vaya vakaningirira. Yes stand Julie, yes stand. Koita vamwe vakajoina polisi panapa hobo, makanyoresa mapolisi guys hamusi kubhadhara. Munotembei nai? Ndombokubvunzai. Makanyoresa mapolisi vanhu vamwe vari kudiaspora chaiko. Makajoina mapolisi mukatonyoresa mukatojoina muriga kubhadhara. Nei guys muri kumbotembei. Munozoti upenyu hausi hwedu. Upenyu ndehwaMwari vasikana. Upenyu hausi hwedu. Yes my cool love, how are you? Upenyu ndehwaMwari vasikana, itairongeka ine mubhadhara mapolisi enyu vedu we. Hamuna kuona zvakaitika pabhazi, hamuna kuona nezviro zvairwadza sei makofi akati ndandandapa. Vanhu vaya vanga vakatoplana guys kuti Christmas ndikutambira kwakati vana vangu zvikazodai, vanga vakatisawo maplans guys, but those plans are not going to happen anymore because pana pane chinhu wachi takavanzirwa pano pasi rufu, takavanzirwa rufu pano pasi vedu we, ende rinouya usingazivi, rinouya usingafungiri. Vanhu vaya vanga vari maplans avo akatoranaka, vamwe vanga vachiita zvino, vamwe vanga vakabhadhara maholiday, vamwe bhazi rakangokudubuka vanhu vakafira ipapo. Handimaona. Saka ngatibhadharei mapolisi guys, pay your police guys, ivai up to date nemapolisi enyu. Ndinotombovhunduka ndichiona nditi vanhu vanotembei guys. Ungatemba hama kuti kana ndafa hama dzinosara dzidai so guys, unovigwa sembwa. Musatembe hama idzi, uri mupenyu kudai so inokublutika kokuzoti wafa. Uri mupenyu inokublutika kokuzoti wafa. Torai mapolisi guys, itei mapolisi yakangonaka guys. Hazvirevi kuti uri kutenga kufa kwako, no, kungogadzirira. Unongogara uchingozati nhasi svika ndichadai so antika handisori ndichinetsa vanhu chinzi GoFund kana kudi. Shamwari dzangu dzandowirana nadzo ndinozongoti tikubvisa chema, havasi kubvisa, tikubvisa mari yebhokisi kana kuti mari yekuti repatriate, vanoti tikubvisawo chema. Ndimaona. So guys, hanzete uya kuseri kudzai dhorobha, uya kuWhatsApp kwangu, uya ndikuvhurise police my sister. Itai mapolisi guys, have your police, uya kuseri ndikubatsirei kumvhure mapolisi enyu. Uya joinai mapolisi sure. Police manje haina kuti guys vanhu tikurwara chifamba. Hatitozivi kuti tikurwara chifamba. Joinai mapolisi. Kanzi ndadona nhasi ndati vanongoziva kuti mama yangu taura zvenyu zoro everyday, vanongofona
kuti vafa kuno vava nepolisi vakabhadhara chaka izvi ndakatobhadhara kusvika June I think ndotombokangamwa kusvika next year June zvangu ndakatokangamwa kuti ndakabhadhara polisi hanimona June ndobhadhara futi kusvika December handivazviona uchitoenda just like that varume mozati havana basa nemapolisi havasvikoshesi havasvikoshesi zvemapolisi iwo kasavhura mukadzi imba yese munogara musina polisi varume havana basa nazvoenda havasvikoshesi ichokwadi chaiko ini pano ndi ndakatovhura chaiko ndikatoedha vanhu kudhara aumbovava vachitaura nezvazvo kuti ange vanhu vasingafi anyway zvine zvakangooma saka guys regai zvangu ndichinda let me go regai zvangu ndichienda guys ndoda unoposta mafuta evana kusati kwavhagwa tozobatana time hanzi parufu rwakaoma mukomana wangasi vakomana vangu mai vakaenda takavarairwa kungoti sudden death laki ndaienda negore vari papolisi yezororo apa ndichigara kuno Joni kunofuma 1 hanti wazviona dei panga pasina polisi iyoyo ungadei wakadi ungade Alice sure zvinosva kwakaita kusina polisi usadaro iwe unotembei uya Pamela kuseri uya ndikubatsire uya kuseri timuvhurire uya varume havazvifungi mayoyo havazvifungi varume unotovhura iwe mukadzi ndakatongovhura ndakazvinyararira kudhara ndofunga kutorelaxa kuti vakazongoona zvikadhi zvekuti mune zvikadhi kana kuti way long time ago times ina nditori ndakanaka ma14 years ndichibhadhara zororo ndofunga havana kana shungu varume havana kana chinonzi shungu nazvo havana itai mapolisi guys enda unojoina police of your choice yaunoda handisi kutaura izvi because ndinoshanda nezororo kana ndibrenda basa zororo no joina yaunoda iwe chingweta policy chete because zvakaoma kuti tizoya negofund pano toendoita figo naye SMS murora wangu aisiyo kungoti tavi figo na Messi pano tikukumbira gofund come on guys kwa matemba angu nezvimwe matemba mashoma wanda kana wewe wanoda kuya kuzotora ukana kwana aripo uya Lizzy D uya tokumbira umbofuna sisimeli moita rini Avenger muruda kuita Revenge Diaries mudatsara Revenge Diaries ndichauya toita Revenge Diaries au come ndikuda basa manero saka ndati ndikapedza noposta mafuta evanayo nezvimwe zvinhu zvevanhu ndobva ndadzoka nomboti unoda basa manero kana kurumidza kunganga nawo pedziri kubata ndouya toita Revenge Diaries kana karamba toita nemusi wechipiri ndondiwana toita nemusi wechipiri Revenge Diaries anzana nyati baby number 3 waregai vazvare vasivachinoradiki vasikana regai vazvare ndinozvichengetera vana vavo vega pane nyati vacho regai vazvare but ndona soti content havana nhumbu ndikona soti content andifungi kuti pane nhumbu iripo icontent andina Julia kuna madora uko hakuna madora kuZimbabwe madora acho hakuna madora yaisenga iri office saka ndakatomashaiwa nangu anane munhu wani mashoma ndakatenga iwe yanga sina madora kwa kusina madora hakuna madora hakuna madora yanga iri offices maybe panoenda kuna April ndiwariona madora avanozoenda kwa 10 time atenda kune kusisina kana china hauma one right guys me I'm going regai ndinte zvangu tione kuti tingaita sei mukaka usikubuda pel ari kuti mukaka usikubuda pel mazama akakabuda akabva asiri kubuda isketi mazama ake akabva asiri kubuda animaona mukuhospital mukaka wacho hausi kutobuda zvachose haana mukaka uri kubuda right so me guys I'm going I'll see you yesho kona imi makuwa regai ndisenda kunze makuwa nsandainda regai ndisenda hanzi nasitobika madora angu amakandisumira seo yesho nayo machamisa wangu asati wamabika mukuwa randinaro guys ini zuru ndakaona zvotondinetsa pane atishiro tuyu yangu kwai ndakatosvika pakupora tatenda ndizuro ndakaona ndisende gova message naswanga sisimedi ndokumbira kutaura nemi sisimedi bata iphone sisimedi tabata iphone saka mamessage aya achitusenda pafoni pangu anozara nemanamba akawanda ane manamba omo saka apa ndo pana ndiri kutobva kuwa kuti ndakabva kutukwa
3 days 4 days ago apa kuti ndakanga atenga nyaya dzangu dzevakadzi ava akapindira akatanga kutoona meseji sinoda kutaura neministry zvakandinetsa handina kupindura meseji dzanda kudinda angoti zvimwari ndibatsirei handina kupindura asi ndakatosheya kuti mameseji ndifonderei please mameseji ezve ndishiwa kuti 3 days wakabva kundimemaidza ndanga ndachangobva kutoshiwa kuti ndakamema ndasatozviona ndakamemaidzwa ndasatozvizivi ndakamemaidzwa akatoziva kuti kwaida ndabva kumemaidzwa suro unozvo ndobva ndaona mameseji saka I don't know hangu chiri kuitika chikana kuti chii Mona, I don't know zviri kuitika hangu but inini I think I will love you from a distance swag inbox yangu please don't tambira kuma inbox usauya I will just love you from a distance uri kwauri nokuti tinotya 2 minutes wati sorry 2 minutes unondimemaidza apa unoda kungotsvaga kundisa munhu akaipa nevanhu kuti ndingoita action chete ndobva ndaitswa munhu akaipa nesingadi kuda kuinga zvandisina kundakambotaura nezvako inga ndambotaura nezvako naye saka ndakatosheya kuti kochi handakaudza kuti stobhera kuti akazviramba wani I don't want to get involved. Saka ndiri kuti I love him from a distance. Munhu kuti padhuze chekuti uite comfortable kuti ipa panenge achitoti akakumbira kudhara one Mavis. Akakumbira akaita live picture kuti tikatotaura izvi zvapera. But ndokuwa kuti musi unoyu 3 days ago akandimemaidza. Ndinoona 3 days apa akandimemaidza. Tobva kukumbira negesti chitoripo. Pane pandakazona chitambidzi zviramba zvisikudidire zvikunoita shuwa ndaitavende moyo kuti zvino munhu anga achaiwawo chikafu tiri kwei asi ndakangosa mubvunzo kunongomubvunza kuti ne mwanangu zvino mari dzengomwa unodzidawo here hope yengomwa unodzidawo here ndobva ndangoisa kuti kati andizowa meseji kana yarespond ndinorekodwa unoti rekodha ndozvinozonetsa unoti rekodha utanga kuti worekodha uri munhu wekurekodha munotova nanorekodha munohlisa ine hangu video ikaramusa kuti you record please do not come to my WhatsApp vanhu vanorekodha vanhu I don't need you I don't want you close to me ever kana takambotaura zvakatopfuura kana takatombotamba zvikatopfuura izvo kuzodzirekodhi inonge chirekodwa nekuti ine hadzidi hangu kurekodwa nokuti tinonyeya ndikandikataura chokwadi tinotonyeya isu guys kune munhu asingadi izvo zvingiketuka yakuseri kuti tine vanhu vangadobvarira navo kanyaya tinoda kutaura kuda ubva uchiri sineri pakadai takutotaura tinamenya kuti rekodha hai kana atimboona saka guys I've got nothing like anyway handisina anything personal naye handina zvangu anything personal naye at all kanimona ndakatomuregerera zvakatodarika zvese zvakandituka akandimemedza kadiki nganondiziva handizivini zvakatodarika handimona akandishura zvokuti ndoti kushugo kwacho kuchiri kwenhinkikiri kokuti ndaita live papeji pangu nokuti ndaitongerwa live kandakaita peji pangu we have send pressures kuti ichiri live here kandayangotukwa kudai nokuti ndakaita handa kuti amwedzi here guys ndakaita mwedzi ndanda kuda kuchita action manje ndikati kuzvoenda kusiko nokuti vakupinzwa vana nemurume aiwa kuzvoenda kutiko chitega ndichizvimisa ndozvandanda kuda kuti ndichiita handimaona ati unoziva kuti munhu anenge wakamboita kuti soft spot naye unozongosvika nekamwe kasoft spot kuti but agozodii anohuza tisi uyu munhu uyu ozongosiya handimaona but kana takambotaura tise kuseri kuti dziedhi fona dziedhe vanhu lidia fona dzisikuedha vanhu masivana dziedhe vanhu takambotaura tise tikadai ndokusendera jeki zvinonetsa kuti ticharamba tichizouya kuseri because tichataura handimaona kana atimurisei thank you saka vakagwa hondo on my behalf naimi ati ndo vakatorwadziwa mufunge andi ava vakatorwa ina handivazivi gona ndakati takatovaona zvangu imamacomments hanimona vakatorwadziwa kuti ari kutuka sismed ndobva vasitopa kumubatsira kuroti samwe anti-40 my battle vakarwa hondo yangu handinisingadozivi kuti unotuka mai ava ora chobude wanga uchivatuka wangotwa kuti uvatukewo wovatukewo wotukawo kusvika paunoti paunoziva ndikuvatukirawo zvikwete zvomatukira changasire ndopangagara akatongotiwo kana kuti zita rangu arinoita maviews ka rinongokuita maviews 1 day 2 days 3 hauna maviews ine
ningirira makawandisira iyo onitutumirai pachokwadi chinsimeri patekoti iri fashion inodzikisa makwa rekodho ai maka kana kuhandisi kurekodwa zvazvinoita ndezvekudai so unoziva inini ndenichiti uri munhu wangu andira touya andika iwe andiwa mwewe zhinji ndokuzivai pano tajairana kuonana pana apandi and then I simeni muri mambono zvapostwa natongoti ndiani mambono zvapostwa nashumbresi ndosaposta kuti kudini hanzi kuti ndinotosa kuti kana shumbresi atoshamba ende vanhu vanoshambira vanhu vane hama tikutorei apo vanhu vane hama here avo neiwe hama dzitikazviona tikunotaura paya mangwana takona kuti wakanga uchimakanga ndoti ndiwoti waburisa zvaungaita hanga recording ina handina saka inozongosara yakabata ini chero tichitaura tese tikataura zvakaipa kana kunobuda one side unosara wakaipa guys nokuti kunobuda one side nandina ponobuda sinotaura kuti ane hama here munhu iyeyi anoona shuwa mukadzi mukuru kudai shuwa pafacebook mukati ane hama yeyi inobva yamanya iyoyo andiwana ipapo pati iyoyo papo tatotaura saka kana hanzi ignoring my comments. What did you say? Saka panonetsa guys yadzengwana ndakoti chero iwe handisi kuti you can trust mna nerecord haungabva trust mna nezvekurekodha vanhu kuti muso munokorana ochengeta perudai zvakaoma ochengeta kumirira muso munokrosana kuno kuti panenge pane hidden agenda because kana pasina hidden agenda correct let's say funda kuri pa auto record wandirekodha nditi but pasina hidden agenda unodelete but ukaona chivamba nazvo usita 15 years 10 years wakazvibata munhu ndachafuna kuti ndinazvo kureva kuti pakapane agenda kafu pakapane agenda but on serious note guys uyu so Fred uyu kutaura choka nambe pamwari Fred mwanangu kana wakatitarisa apa pandi kukumbira selective people regerero wangu kutaka comment section chaiyo ndo yawakatadzira zvikuru comment section before watomboenda kumasocialites uko masocialites haana basa isati kana basa ufunge kuti unongoti memaidza pawadira but comment section ndoyafa kutaka kuvhura kana uchigona kutiteerera advice from a mother ngomwa nanguti ngomwa sekutaura kwenyu antika asi advice ndine yamai andi ndimai vana madhokotera newe semwana anditi start from the comment section swallow your pride mwanangu baya bhatani rako comment section asi ndikukumbirawo kuti muuye you don't need kuti ndaikutukai because no because vanhu vanochema vaivatukira vabereki vavo comment section itaura zvainoda waivatukira vabereki vavo vaidini handiwana baya bhatani then wendauya nekuzvininipisa ndinoziva kuti ndinooneregwa nekamera nebhatani refoni ndinomeregwa nemanhambasi asi semu vanhu vacho vanenge vachikwaipa iko zvino vacho vakatopanduka asi vaiti go ramba wakadzvanya go famba dhongi pasi panyoro iko zvino vakaningirira vakatopanduka futi vaya bhatani I know many ndogara chingona chingochema newedziroro it's fine my sister all is well vaya bhatani kuti vediwe ndinokumbira ruregerero reverse mashoko aya chero ndozvati pamupacho ndingototamba but pakutamba unongosingatotuki zvokuti uchitaura zvinhu chirevesa asi pakutotaura ndinenge kana zvabuda chokuenda kuvanhu vanenge vachitokurevesa vanenge vachiti uri kurevesa hanzi David uyaya pamwe anenge achitomutsiurawo kuseri guys pamwe anenge achitomutsiurawo but chandanoza chokuti taura chokwadi Fred haanzwi haateereri munhu swaga haateereri munhu mufunge haateereri munhu dei aimboteerera chaiko vanhu zvekwamwari chaiko dei atove pari nani izvozvi ave munhu ari nani because hakuna munhu asingatadzi guys tise tinotadza matisvika pakuregerera kuva you show remorse wozvininipisa handika wokumbira regerero zvino kana wakumbira regerero chirega kudzokera futi unoti ningira mai vako manoti amai vako chiro chamai vako hazvizodi kudaro kana wakumbira regerero wochirevesa ndo varungu vako comment section rega kuvatukira vabereki kana angokubhowa zvinari kungomubloka kana kumunyuta wakanyarara kwekuti kutukirwa mai vanhu vakawanda havazvitambiri zvakanaka kutukirwa vabereki ndo pane era hombe wotoenda kumasocialaitika uchikumbira vese kutanga kunoenda chidhamudamuko uchikumbira ikoko because mai vemabhururu ukava krosa futi
Sweden ukamukro maine mabhururu uchikumbira nepaunoziva kuti uri right haunokanganisa for the sake of your own peace, because right now taura chokwadika nditombonzwa tsitsi because wakungodzungaira andiwana unenge wakungodzungaira usingasazivi, wakungodzungaira kunge mweya weshina nenyaya yekuti hauchazivi kuti wodini. Andiwaona hauchazivi taura chokwadi kuzvinezvataura chokwadi gaizika anogona kuti vari mudepression mufunge, anogona kuti nekuti zviri kuitika nemasocialite aya vari kuita kufamba nebhora chimembaidza munhu guys, but mukazozvitarisa zvakare futi sori akoswaga kuti ndakuadresa cause ndakutaura nyaya uyu ako mameseji ako azuro awakandisira aya ndopandangozosvika pakuti ini ndagara nongondimembaidza pane zvaucha ndimembaidza chinyiwa ndasingazivi here, hapana. Asi ukatarisa zvakanaka swaga vanhu vese vari kuti vari kuipisa ava anditinga zvitarise hakuna munhu usina kumbozama kuipisa iwe kuti avengwe nevanhu, hapana. Ini chaipo waifamba neni paya waizama kuda kutsvaga nyaya dzausingazivi uchisema kuti akazodai mai vava vakazodai mai vava vakazodai muroi vakazodai, waizama kuti ndiipe. Handiwana waizama kuti ndiipe ndozvi exactly zviri kungodzoka bheki kwauri zvauri kungoitiswawo nevamwe kuti vanhu nokuti waizama kuipisa vanhu vese. Even iwe zati pani pamwe machoko ekuti tsoga ataugwitiro zvodini kana kutukana nemunhu tukana nemunhu wani pawaitukana nachidhamudhamu paya uchitaura mukadzi wake sokoromera wakataura mutadzi akauraya mukadzi ndakarwa nehanhu anyange yakati bharu hazvichero kuchinzi kudii hazvitaurwi zviya swaga chero ndozvati kutukana but shoko rakadaro haribudi gari ihla kuti ribude munhu kune rimwe shoko rekuti rinofanwa kurema kubuda muromo memunhu, unofanwa kuti kurema kubuda muromo memunhu kuti akauraya mukadzi wake. Tingatukana nezvimwe tikazonati hure muzemuroi but kuzoyatsa kuti akauraya munhu. Imagine hama dzemukadzi dziri pasocial media vachinzochitaura zvinhu zvakadai maiwirirana, vanogona kutofunga kuti mamwe akakuudza kuti ndakauraya mukadzi. Ishoko rinorema kubudisa riya rawaitaura riya hazvibudi kudaro. Sweden mwana uyawe maisamba musina Sweden zvakanaka muchiwirirana Sweden kuti vanochiti chiita mai vako uchimutukira chipamberi vemai vake hana yako ibva kurova swaga, hana yako ibva kurova uchituka mai vemunhu mai vaSweden izerera mai yako, izerera mai vako mai vaSweden. Tasati paunotuka pawaituka zvemubhurugwa inini mai vako anogona tazereramu andika mai vako uri kutuka mai vako zvemubhurugwa hazvinyatsokubuda zvakanaka, hazvibudi zvakanaka. Ndozvikuudza kwauri sauni pawaituka nhubu yanga iri bhururu wako uchimutukira baba vake prostate cancer, munhu anenge atrasta kwauri kuti ndikuudza kuti baba vangu shamwari varwara vadai wozoshandisa against munhu waifanwa kutuka nhubu wobvarura nhubu womuti hure iwe nhubu kuonda kushata chii wotuka baba vake is a no-go area, yanga ine no-go area. Wongosinga handisi kuti guys ini ndiri kutongomutsiura nhasi ndingori mai vari kungotsiurawo ngomai iri kungotsiura andika kungoti azodzidza mangwana akutangana achifunga kana ari munhu ari stable akakwana mubrain ari mentally stable. Next time kana shando rekutukana uye kanota kufunga mashoko kuti but obva anyarara akuta kufunga mashoko obva anyarara. Prostate cancer iyi hainanga neiaplya kuti munhu ndoda kuita prostate cancer. Zvimwe zvinhu zvaunotukana zvo vanhu swaga havakwanisi kuzvichinja. Baba vakasanoziva chamukava neprostate cancer but wakaishandisa kuita chiseko chenyika pasocial media uchishandisa prostate cancer. Baba vari kurwara vasingatombozivi social media ndobva wakanoataka nhubu navo ivavo. Handizivi kuti hana kwairovi here paunenge uchitaura nezvana baba hava vevanhu ava because munhu ane dzakakwana chaiko hana kutokuudza kuti kwanda kuenda kwakusi. Swaga hakuna masagoni kutuka ende hakuna masagoni kutukira vanhu vabereki, asi unoona vanhu havakutukiri vabereki vako because vanhu vanoziva pekugumira, vane pekugumira vanhu. Usatuke une timu inoita kutsiura kuseni. Why ndiri kudaro ende hauteereri because ini ndaimbori timu yaikutsiura kuseni but wanga usingateereri. So handimbode kuti vanhu vari kusure timu raunaro rinokunyengera never because inini ndakutevasa ndaimbozama kutsiura usingazi. Saka it's obviously ava vari kutsiura futa hausi kuvateerera but haungaite munhu asingateereri kutaura chokwadi chaiko
haungaite munhu asingateereri. Unoziva kuti wapa vanhu kuti ninge akanditsiura ndinoteerera, ninge akandiudza iko zvino ona tsvaga ona anti vako ava, anti ava wakanga wakazvibatira murungu wako. Saka Mwari akakutumbira paupenyu. Tinowana madestiny helpers guys, tinowana madestiny helpers anotumigwa naMwari tisingazivi. Takarivara kune destiny helper inongouya kudai so asingakuzivi, anotora nehama dzokutambura but anochuza iwewe. Handimaona because Mwari anenge akazvironga saizvo kuti indabatsira nhingi. Wakaona anti vaya vakauya from America wakabva vakangokuona vakauya vakataka kubatsira nevachidai. Antika madrama ese aiitika anti ava vanga varipo vaiona. Anti apa hativazivi kuda kuti vasi munhu wesocial media. Handimaona hativazivi kuda kuti vasi munhu wesocial media. Anta dai ndiriwe Swaga ndoda kukuudza nhasi teereresai guys nemi muteereretse. Antika pane vamwe vanhu paupenyu kuti chiro chikaita sei you should never address them paupenyu. Kune vamwe vanhu kuti chiro zvaita sei chiro wodinika you respect certain things zvakabva kuita mukati meupenyu hwako. And when you were on your lowest, those people were there for you. You should respect them. And chadai vakakwira vakataura kuti kudii kumalive mangani. So akatitera ndiwo munhu waifa kusambopindura vaya. Ndiye munhu waifa kuramba wakanyorera kuti zii wasaka kukuadvisa ivo semunhu mukuru. Zvaigona kuita gore vachizongona wanda dzoka kutilala shuwa ndakataura ndikadai asi wakaramba wakanyarara. Vakakubatsira mai vaya. Mari dzavaiburitsa ndikada kuvereka kuti 5 star dzawaida kuchukwira ndege, 5 star dzawaida kunogara imari inofamba mahotera akandozviziva kuti dzinenge dziri mari. Vaiburitsa mari yakawanda mai vaya. You were not supposed kutaura nezvestar ravo. Wabva pakaitikei wezva wakanganisira Swaga fangonyarara kuna mai vaya. Mwari chaivo vanoona. Guys, munhu akakubatsira paupenyu hwako. Andika chero akataura chakaipa kuna munhu asaba kupindura kuti munhu akandibatsira ndiri palowest yangu ka. You should respect that person. Rather move away, walk away. Ataka kukucrossa munhu yega, rather just walk away silently. Kungoenda wakanyarara because unenge uchizifuna zvaakambondiitira. Ndanga ndisina chekudya, akandivigira chekudya. Ndanga ndisina mari yerenti yakaipa, ndanga ndisingazivi ndakandikwizawo ndege. Ndakandogara muhotera ndaizivirepi. Unorespekta izvozvo. Kana akucrossa, walk away silently. Ndo inonzi maturity. Silently. Tine vanhu vatotamba navo guys. Vakawanda vatotamba navo. Takatokona nayo mwacho naka. But vamwe vakati tichuka ukataura zvakawanda but ndakangoenda takanyarara. Taura chokwadi. Musi unoenda pandaitaura naDhumepi pakandifonera kuti vakoma vangu tichitaura pachiseka ndakaseka ndikati asi naiwe Dhumepi ndaitomubvunza naye Dhumepi ndumusimbondiudza iwe asi shuwa zvino zvawaitaura zviya ndakupinda kwende ndakashama muromo wangu handidza kuti taipofamba tose chimbonudzawo dzimwe nyaya dzinoibva vanhu kwende ndakashama muromo ndichitaura ndikati saka zvikanzi ende vakoma ndikati andiona ndakaita semunhu mukuru ndakasiya room ka ndakasiya room. Handina kutaura kaenda indakataura zviyara ndadiwe wawo waingobaumba. Handibona ndikatikadii pamwe pakadai dzimba dzaifa kufa ndakashama muromo wangu inini dzimba dzaizoputsika. Handibona ndozoblamwa futi simende vasina kutaura izvi. But pane pari pakuti I kept quiet. Zvimwe zvinonyararai guys, nyarara. Kune vamwe vanhu kuti paupenyu vanhu vakafanana naivavo munhu akafanana akakumbokubatsira akambopfuura nepo uri pasi akakusimudza kudai chero zvodini hazvibudi unonyarara woenda. Anti vaiva yaSwaga zvaizvozvo ndinandiriwe mwanangu. Stop talking about auntie. Stop talking about auntie. Vanyarara kuti zi about auntie rather than just walk away. Ivo auntie munhu mukuru zvamakaita kusai vanoziva. When the time comes antika kana vachiziva kuti apa pakadai so apa ndakanganisa ndini akanganisira mwanangu, she will come back vega. She will come back vega. Stop kuramba chingofamba chingoti andichimurisa picture yavo chidini. Stop it. Stop it Swaga. She was there because they play a very big kudaka munhu wese mai vai America kwabva kwangati mwana mwana mupenyu wako. Dei zvakabudirira dei uri kuAmerica. Tsara chokwadi. Dei zvakabudirira dei uri kuAmerica. Waizova dini kuAmerica? Waizova mama idza here wave kuAmerica. Saka ndinoti izvo zviche right now manje nehunhu dzezvauri kuita izvi manje izvi Swaga. Pane madestiny helpers amwe achiri kukuda but vakutocha kusvika padhuze newe.
vakutya kuti nekuti zvawaitira anti munhu nekubata kwakaita chero vanga vane lingi rekuda kukupa navo vakutya watovharisawo even wasting god vakutya kusvika padhuze newe ndinoita peace tari. It does not mean that she's my friend. No, we just made peace. We are not friends with Dumepini. We just made peace so that we are cool. Simple. Just peace for my own peace of mind and for your own peace of mind. Anti-Mashwan. So, can I answer back about Zika? That's how I Sweden, Shaji Damdam, Shanubu, Sha aunt. I did it. Sha aunt. Then he went here and footy were tinga there. Wakaboita live which took our marabid and then could comment. I didn't want to comment. Vamarambire vava waitira life pemba uchiva tukotwa imaitire vamarambire vakango andisi ndakamira comment kupi konchagosire ndikati vamarambire zvakanaka ndakati ndika video ndakaita ndobva vangokaona baba vedu vati vamai vanoda pa $100 vari kupi vataura zvinhu zvandifadza akaioneka akati muda pa $100 yei imi vamarambire muda pa $100 yei akavashura. Yes, Iris, that's the plan. Akavashura baba vaya hauna level navo hauna zera navo baba vaya munhu mukuru kuna vanhu kuti unofana kutya swaga kuti ubayirelete content zvayo kubaya live button uchiti unofana kutya mwanangu kuti kubayira live munhu akaita sababa vaya vaya hazvibudi munhu mukuru besides kuti havakuziva havana kutaura newe havana kudi ungobaya bhatani chete because vati mari imari yavo yemhomwe mavo yavati vari kuda kupa simeni wavava vasingazi vanongovaona pasi vanongonifollowa panapa ikuti ndakutaura navo zvangu kusei zvokutoda but ipapo vaingondiona paplatform pananongofollowa vakavane follow yavo iri pani wakavatukirira sera rimwe itya swaga iwa kutya hauna zvikwanisiro swaga zvokuti unofamba chikudenana nevanhu pese pese iko zvinokana South Africa life yako inenge iri pariski ndoda kukudza chokwadi wangu life yako inenge iri pariski kufamba chauta kudai soka hautozivi kuti unosangana nana nokudii hauzivi ndakarohwa neana uchiti Sweden ngaafe ngaaite accident afe shoko Satani ano kungoti handizivi let me inguva ikozvozvo what's the time because post office yakanguvhara post office inovhara 12 guys post office inovhara 12 the guy tinoposta zvinhu zvevanhu because ndakana pandiri pana first post office inovhara nozodii Kelly avana vakagona kunoposta zvinhu zvevanhu zvakati wandei handimona ndachida kuti ndinyatsa kumudza but manje vanhu zvinhu zvavo vada zvinhu zvinopostwa handimaona hazvibudi paunotaura kuti ndingi ngaafe. The devil is right there listening to you, confirming, fulfilling with your mouth. Now, what does the devil do? Anokwanisa kupinda ipapo. Andiona. So ndinopinda kuchema kubhabona iwe tukulubu obhava. Andiona. Takunzwa iwe 2 minutes kuti munhu ngafe. Anogara pasi shobiti yapa. Kana nyama za Sweden kuti unogarika kati mupenyu wako. Kana turi kutsvagira newo rufu. Kuzvidedzera rufu. Muromo wako ngautye muromo kutaura pamwe mashoko ngautye kuti ngadone mota ngafe reason iri yei people we fall out tinotamba tese pakuratidza kutamba tese towirirana futi zvemakuratidza kurirana tese people they can be friends today they fall out murume nemukadzi vanororana vete 20 years vofuma vakarambana munhu akazvarwa achafana kufa hatimaona munhu akazvarwa achafana kufa haushuviri munhu chakaipa because kushuvira munhu chakaipa the moment yawashuvira chakaipa kuti ngaafe wona zviri kuita upenyu hwako pamwe Sweden haumuzivi every night anopfugama ane closet yake anopinetsora namwari wake andiona achichema kuna mwari wake swaga ndida kukudza wasvika pauri apa neminamato mwanangu yevanhu wasvika neminamato kune kuti kudii kana kuti chii kune vanhu vaita minamato kumakora swaga kwakagadzirwa gurupu rainamata nezvako iwe ndakuchitaura nhasi guys ndakuchitaura nhasi handizambobvira ndakazvitaura izvi maiko kungotaurawo but shoko rimwe rinopinda kwakagadzirwa gurupu raiveko remaprayers nezita rako
swagara ive ikoko kune masanotoziva ari kushandwa kumaprayer group ikoko yours was one of it wasvika pawasvika kana tozogara mwari sege kutamba namwari God cannot be mocked. Let's not mock God anyway. Kana tozogara ngatimokane ngati but let's not mock God. Yekunoku isayekuhaidita seyekupe1 God cannot be mocked. Hautambi namwari soga uchiuya palive wotanga kuti vanhu ngatinamatei wonamatisa vanhu 1 hour wakabata bhuku dzvene rinoyera uchinamatisa vanhu wapedza bhuku iroro warisapa obva watanga kuti musatanyoko chakazodai chako chama yako chakadai kumoka mwari inonzi blaspheming swagger. Inonzi blaspheming. Hautambine hazvisangani imvura neoiri hazvisangani. More blessing because ndiri kumutsiura samai nhasi. Nhasi ndatora whatever zvepakati pedu pangu naye ndazvisa pasaidi. Ndiri kumutsiura samaiwo zvavo ngomari kudarika. Handinoona. Inonzi blaspheming mwanangu hautambi itori mvura neoiri wapedza kuti mwadzakati wapedza kuti maloti kwamai vako ukazodai munhu ngaafe. God does not work that way. Mwari havateereri munamato wakadaro. Havateereri munhu kiri Bridge Street. No, haisi Bridge Street mani patseda. Ngandikonoona. Handioona. Rega kuramba uchingokrosa vanhu vese. Comment section wotuka vanhu vese wotuka tobvako toenda kuna hanzi macontent creator avari kuita zvombe iye hapana chaita sofa ndosaka ndiri kuzama kumuudza samai anditi ndosaka ndiri kumuudza samai alright thanks for confirming ndosaka ndiri kumuudza samai obva pokuti kuna Luisa maitukana futi andika maitukana makasvika hazvina basa living hazvina basa asi soko rimwe rinohwikwa. Yes, Maryland takadzidza swagger we learned the hard way tese pano pasocial media we learned the hard way anditi iwewo ndio munhu angadai aprodhusa kubva kwatiri swagger isu unogara uchingowa kuchinzi asi tikazonyatsa kugara newe pasi tikanyatsa kufamba newe nenyaya dzekumvengevenge unotozoona kuti kana vanhu votaura vanokoresa nyaya dzisipo. Ndakazobvunza mumwe maimsuno kwaBrian ndikati naimi imi munoti kwai kwakafa munhu iwe Brian boya pano munhu uyu akafa kuti kwatisingaziva vanonzi vakafa ndevapi kwava mai vakati chitifai zvewani takangohwati ndo zvinongotaurwa saka zvazvinotaurwa zvinoreva kuipisana zvakati hakuna munhu angadzi anofa gaizi munhu anofa kumaruzeva atisingaziva anozikamwa pasocial media pagofa muti kuda kuchiziva kuti kwafa munhu marriage igoparara guys igonzi yaparadzwa nesocial media makambona marriage inoparadzwa nesocial media marriage chaiyo yakadiri strong yakasimba kudai igonzi yaparadzwa nesocial media kana kuti inenge yagara ine macrack marriage iyoyo inenge yagara ine macrack marriage iyoyo unganodzidza kubva kwatiri but ndopa unotowedzera kuita fire kuwedzera kutuka vanhu kuwedzera kudi uda kunda pawedzera raunoshasari kuti ngoma paunoti ngomwa handina mandinga ndingotaura wani paunoti vanhu ngomwa zvakadai swagger kune vamwe vanondozoziva apa vandotaura navo inini andika vaindudza nyaya dzavo vaikusapota zvokudaro vachikukandira mastars zvokudaro vanotori comments pano vakanga vakatevera inini andika kwauri chero pandakapadzana newe vakasara koko vakazokubhloka watanga kuti ngomwa swagger mwari waunobata bhaibheri uya uya uchinamata kwaari uya uya ndiye mwari muchitanosika vanhu handiri kuzvinzwa ndikakuti uri ngochani inini ukatuka munhu kuti ngochani zvakasiyana nekutuka munhu kuti ngoma ngochani it's a choice swagger izvo zvinogona kutongoita choice yekuti ndiri kuda kutobuda mangwana ndiri murume ichoice handisi ndizonobviswa mazamu ndizomwa mapirisi angu ndebvudzi kuri dzokura nditobvisa magaro it's by choice mutiti asimino yakabhorogwa sevave murume it's a choice but handigone kuburisa muromo wangu uyu uchiudza mukadzi akachema umwe ari kutochema kuna mwari reitino achipfugama kuti mwari saka nyaya yangu maikundikana here madziwa nebiso dzezvichera mwari saka muri kuda kuti mwari ndite sei
mwatini ndakanga mariko akasikwa akadaro ndozvaati akauya akadaro panyika ari kutotambura kudya zvinovava kudya zvipi kuti akwanise kuita mwana iwewe yobva wati zinkomwa hauna kutuka meni watuka vakadzi vese vanoza kuita mwana because meni akutori naye but vakadzi vese vawatuka varikutaza kuti watuka vakadzi vasina kuita vari kutadza kuita mwana ari kufona windiani hello hello Hello, is that Sis Melly? yes Sis Melly? yeah This is a message to Saga. Saga, like, let me just sit properly. Saga, Saga, Pikutanga, you need to know, Kuti, you should never, ever be entitled to anyone's pocket. When someone or anybody comes and helps you, regardless of the magnitude that they're helping you, they've got a right to take away their help, to withdraw from helping you without any explanation. Because the reason why I'm saying this, you've been uchi auntie kuti she stopped helping me and I don't even know why. Auskunyara. Why are you even saying that? Doesn't even make sense. Like what Smelly said. Kuti, you should be grateful. Kuti, this is a stranger, a total stranger. Nobody even referred her to you. She chose you. She picked you. Because maybe Mwari Akati, go and help this child. Mwari is powerful. He can send us. He can guide us to things for reasons that we can't even explain ourselves. But you have been saying all sorts. I remember Iwewe Saga used to say, Kuti, Nyangozukadi. I will never expose Auntie's name. I will never Kumutuka. I will never. Guys, if you've heard that before, you're like who's comment section, you've heard that. I am not lying. He said that several times, but when it came to Auntie, that's when I thought, Kuti, now, Mumu Yuga. I'm not secret. So right now I am saying, Swaga, you need to get off your behind, get off your backside, and you know not Swagabasa. All these things that were being done, you had helpers. People opening my accounts for you, people collecting your money, people helping you filling forms, people helping you finding links, people helping you with rent, people helping you with Wi-Fi, people helping with even thinking, what is wrong with you? Yeah. Even strawberry lips, people buying that. Exactly, people buying you with people buying you Wi-Fi. And when you hear what I say, when the room is singing away, you take care of a Bible, a book that is, you know, Jesus, you have to, you know, you don't even have respect for such a book. One page always a site. What kind of junk? And you think, Kuti, you are going to get blessings. I am not God. I am not cursing you. You've cursed yourself. Anything wrong that happens to you, Iwewe Swaga, you always blame somebody. You always blame yourself. I don't remember Iwewe blaming. I mean, you always blame somebody. I've never heard you blame yourself. I have never, ever since I've known you. But you don't go my touchline. I've never heard you blame yourself. You're always blaming other people. Do you think we are stupid? How many blessings, how many supporters, how many loyal followers have you lost Iwewe Swaga? Sit down and count. You know them better than us. Ask yourself why. People who will bend over backwards for you.
People who even try to take a bullet for you. People who never met you. People who knew maybe they will never meet you. But they went over bounds for you. Let me tell you right now. I wish I was seeing who you were. You are nothing. Because you have shown my little arco have showed us, because I was seeing you. And do not where were you are nothing. We're not telling you have a child. You don't even look for that child. You don't have support for that child. You don't make an attempt to find out one other thing. But you've got the guts. I investigator. I remember that this guy in. I did not see madam. No, madam's got your daughter. Kola. You know what? You know It's okay, Kola. Do you remember the last time? I was the caller that was there when he came up. That time. And then later on, we'll come meet Ruri Guerrero. This man, I know, my sister, you've got a good heart. But once again, I am asking of me and 98 others who are thinking like me. Don't even be tempted ever again to forgive that thing. That's human. I forgave him long time ago, but I stay away. I forgave him. Don't even pick up the phone, sister. Advises. Right now you're advising him. No, I know. And I put him on that thing to put Taura Samai. Can I tell Samai meaning to say to put Sura Iwe? Can only Verake, to put Sura Kundai. When I think it, put Sura Soga, because Muslim bracket. So I'm just speaking like as a mother figure. Yes, thank you, sister, because we heard for you. You know what you are. And you know what? It really hurt us. I know that we can't control. I'm not here to control who you talk to, who you forgive, and everything else. But I knew personally after he came back and said, "Yeah, Zaita, maybe forgive me." I was like, "Oh, for fuck's sake, this is not even gonna last." It never lasted. And if I was, you're giving him advice as Samai, Kweti, Swata, type in the comment section here. Yes. Sis Melly, that all the advice you're giving him is very good advice. But let me tell you something. Nothing will last. We know, everybody here knows, Swagger will apologize today o'clock. Mangwana o'clock, Anenga change. Do we remember when there was this whole big thing between him and Anazanichi Damu Damu? And then he had these so-called advisors behind him. And then he said, okay, and it's a town I'm doing something new, da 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 da. Did that last a week? Can anybody did that last a week here? And it was something take care, and this could have won this, that, and the other. But when Ananzani, by the way, I'm naming names. It's not just naming names here, but I'm going to name names. When David was starting to put all those, he was sharing that on his page, meaning he was entertaining it. And then 1 to 3 is back on shout. For Swagger to forgive people, it's impossible. It's never authentic. It's never genuine. He's doing it because he wants something at that minute. Right now, he was wanting to make a star party. Whose problem is it, Swagger? Whose problem? Whose problem is it? I don't have money right now. Is it everybody's problem? Huh? Is it everybody's problem? You need to blame yourself. Why coming to? Because we can start talking. Well, you wanted to call that money from people indirectly. That's stealing. That's stealing that you're doing. We don't care what you did with that money. We don't care what you did. Whatever 6,000 could have it's none of our business. That was your money. You chose to do what you wanted to do with it.
Saka, saka ndiche ipaporeka ndiye chekujika. What? We don't care. Amai vangu, we don't care. It's not our problem. You are so entitled to people's pockets. Stop it. You unotuka vanhu iwewe who go to people's lives or who are in people's lives but you could iwewe, then you took them. I'm going to say another name. I'm sorry, this man has been so close to what's his name, to EFA. There's a guy, I was on a live, there's a guy announcing Kingship, I think Kingship Mofo or something. That guy has been standing with you left, right, and center. Left, right, and center. But the guy has gone away from you. I don't know what happened the other day. Well, remember, it's a good thing. Hey, yakuwana ku live ya Sylvia. Yakuwana ku live ya Stobo. Yeah. But remember, it's a well, Kanyara. Are people supposed to be singing? Not supposed to go to people's lives just because you were put out. Who are you? What did you see you were? Those other people that Sismena was saying, could you apologize to comment section that when they're trying to advise you, trying to guide you, or nobody talk, we're not talking about anyone. You don't have brain dolo. I am telling you right now. Swagger, you need to know, not Swagger, Freddy, Chikoro Chaka Kosha. Chikoro Chaka Kosha. We're not saying go to university level. We're not saying you have a doctorate. But just know, just be smart in the head. Everything that your trip to overseas was being done by you, for you by other people. But all those people, whatever how many admins did you have that you put on the spotlight? How many? So that everybody else on the social media platforms is wrong except Iwewe Freddy Zimunda. Ayiwa Freddy, une era. Wait a my life. Wakaipa iwewe pachakwa bana nokuipisa onokuipisa iwewe wega. Right. Wish you could. You know what? It's just upsetting, Ismaili. That's a man. Alku Shunguruza, people's mental state, emotions, and everything else. Like you said, Kuti, he had to say, to tell the world, Kuti, damu akawula yamkazi wake. Anyway, Tamanai, and all those people, and everybody else. You went to a point where you were taking each other to court. But when it came to Damu, you're saying, because it was you. Because now you're in good books with him. Right. This woman who called herself a bishop, they sued him at some point, wanted to sue him for $1 million. What happened? Now because my son, the guys that I've mentioned, check yourselves as well. Okay, yeah. Kola, thank you very much. I see you've got a lot to say. Thank you, my sister. I just have to cut you a little bit. Thank you very much, my love. Thank you. Bye. Right. Yeah. Kakaipa. Kola was even up to here. And I don't know. So, guys, anyway, Kola has said a lot of things. He has said a lot of things, Kola here, but Tara Chokwadi, Chokwadi Shachu. Do Chokwadi Chiripo, Fred Jimanango, change Unuwako. People will still support you if you change. Show remorse, Kuvan, especially comment section, I wait to Kraberik. Vavo,
nichi usati waenda kumasocialites show remorse, fix things nevanhu. People will support you. Hatikwanise kuti tizoudza vanhu kuti musasupport the swagger. That we cannot. But zvaiko zvino advice andingakupa mwanangu handiti ndeyekudai. Dei zvaigona chimbozvipa weekend day ranhasi namangwana uri kumba uchiita introspect, imbomira kana kubaya mabhatani iri live iri, ita introspect. Mwari unomuziva, ijatara uzomuziviri pekutamba naye chete. Imbodzokera pamberi paMwari Swagger unotaura naMwari kuti Mwari ndodini vakupe direction. Antika dzokera vakupe direction Mwari, then come back on Monday. Antika ita live, apologize to people from your heart. Kwete zvokuudziko zvatiri kuita izvi kungokuonesawo. Apologize to comment section to people. Kune vamwe vanhu vako chaivo vanga vari vanhu vako vekutodaro, vanga vari vasingabudi mucomment section yako, but ukataseko zvinoizva vanhu vako vakapanduka, because pakutuka baba ukangoti takati chamai vako anotongoti zvinokana kuchitukwa, that means tikutotongotukwa tese. Andiona uri kutuka mai vabereki vemunhu wese. Star party guys, ndisadzirewo star party yangu. Go back kuvanhu, apologize to people, yeah. Then after that, go to every social, like I'm live yako. Sometimes kusukwa pride Swagger kwakanaka. Aya live anyway ndauya. Ningi chinyora antika wakazvininipisa. Anyway ndiregererewo ndipewo mukana ndichange panyuwani. People will watch you, as people will still come back to you. Because right now kutaura chokwadi Swagger kuna munhu akudonedza. Wazvidonedzwa wega. Hakuna munhu akudonedza, wazvidonedza wega. Mamwe maprayers aitwa ekuti vanhu vakwanise kugwa newe, because unotuka chomburugwa. Makabona kuti munhu anotuka zvinyadzi guys will always defeat you. Unokudefeata because akangoti akuvhura zvinyadzi chete kudai soka iwe watostaka watoperewa. So you always defeat people because unenge uchitaura zvinyadzi. Antoona. So vanhu chino kuti vakudayire vamwe vanonyarara, but they have a lot to say, but vanopesera ngonyarara. Kuti you know what gani ngonyarara. Iwe kunyarara kwacho manje ugoni kuita read between the lines kuti vanhu kunyarara uko vanyarara chi. Unobva watokontinya kuti manje atonditya, vanonditya. Swagger ukangozoti vanhu avatombokutyeka, and hakuna vanhu vanotya vanhu vatye munhu vasingazivi pafoni pasocial media unobatsirikana. But people they keep quiet for the sake of their peace. And is it? Kana dei zvaigona mbotaura kana professionals anokufollowa vari kuna UK ata zvemetaura what umbotaura navo, just vend out, umbotaura navo vanokwanisa kukuonesa pamwe pautori wrong. Thank you Sispeshi, vanokwanisa kukuonesa, vanokwanisa kubatsira, because some of the things maybe will be mentally. Thank you Tembi, 500 says, oh wow, thank you very much. Vanokwanisa kubatsira mentally chaiko, unokwanisa kubatsirwa mentally. Because hazvibetseri nhasi waita peace, mangwana udzokera kunogwa nevanhu vaya. Shoko rako, mashoko mwanangu, zapegumira mashoko pakutaura paya, mashoko ndiwo anodonedza, mashoko ndiwo akakudonedza. Iwo wandonzwa nemuromo ndiwo wakudonedza, hakuna chimwe chinhu. Muromo ndiwo wakudonedza, muromo chaicho ndiwo wakudonedza. Vari padhuze naSwagger chimboendai. Thank you guys for the stars, thank you all the star senders. Vari padhuze naSwagger imbotauraire, imbomisa kuti ambobva paFacebook 2 days chete. Also to Monday and Tuesday, and have a new refreshed Swagger. And it's for now, right now, I'm not a chikaf, and a chi, and it's when you got some bachikaf, no pay. Guys, mubatsire. Atisi varo, yatina moyo yoyo. Guys, it's in the under Kashmir and this Simroy, and Namoyo yoyo. Manokwasa kumpachikaf, mubatsire, mupay chikaf. Because I think as a kids, put it as a wonder in Zara, can I also do number maybe? Anga Simas Wafurapa, Anga Simba good day. Because Simba, Cinema Simba next to Mukudai, guys. Vanokwasa pachikaf, no follower, I participate, I don't pachikaf, mupay, chikafachini, chikafu toilet. At Nimanechikafi toilet. Mupay. Gasha wake Wi-Fi as chikafu ngapu. Chikafu mupay. Wi-Fi aiwa ngasha yake. Because inomnyengera kuti azvidestroy. Asi chikafu kuti arara nose vamwe vanhu vese, aiwa chikafu mupay. Guys vanokwanisa kumupa. Antimaona. So andichamwe ndimberi Swagger kola vaye vakavharisa. Vavharisa kola. Thank you Kundai.
vavharisa kona vataura zvakawanda handichaindi hangu ndaida kudzika hangu newechinyatsokuudza pandizozoita kunge futi ndiri kukutsikira because inini rangu voice manje rine power ndikakuitira live ndichikubo ndosaka mukona kuti guys zvaiko zvino ndikutaura naise mwana ndosaka ndati ndikutaura samai anomaona nokuti ndikauya ndichitaura sasimeni ndakanangana naye anobva atopera kupera kutiwa voice rangu rine power zvamuoziva rinobva raenda zvokuenda zvazvi rine power ini handidi kumudistroya Swagga handidi zvaaida iye kuti tiite isu atiparadzi hazvisiri zvo zvatinoda kuti timuite handiti asi kazhinji kachona kana zvaigona Swagga dei zvaibvira zvaimbonyatsogona chaiko chaiko ka zvambonyatsokugona chaiko chaiko Swagga dei wambotsvaga basa mwanangu tsvaga basa unozobatsirwa social media ngaite side hustle tsvaga kona yako yauri kunorukira mawigi ako urimo tsvaga kona yako yauri kunogadzira misoro yevanhu zvese wotakasvika kona kaunenge wakawaridza mawigi ako wakawaridza maextension ako wakawaridza worega kutukana nevanhu kuti ndo vanhu vachachitenga mawigi ndo vanhu vachagadzirwa misoro imomo zvino ndikakuona chisapureya kuti ndingingafe ndingapinda here mushop mako kuzotenga mafuta ndozoziva kuti mafuta akaiswei kana ndichiona chiushira munhu kuti afe handingazopindi kuzotenga mafuta mushop mako find a corner tengesa kana fridge yako panguva ino zvinhu zvakapuresa handiti uya mamo sell a fridge South Africa koko sell masofa uri panguva yakaoma right now the reasons why tichitenga maproperties aya tengesa masofa ako uwane mari yekutenga kuita business uite business site Facebook ngaite site hustle yako haungararame hausi Kora Obidi anorarama iye Kora Obidi ndi artist anoimba ndo patinotengera zvinhu zviya zvokuti panguva yakaoma tinotengesa kuti tikwanise kukavha tengesa zvaunazvo start something vanokuda vaonewe vaya vanozokuwedzera andika show commitment kuti anyway ndakutengesawo masofa angu ndoda kutanga business ndikutengesawo firiji yangu uchatenga imwe show commitment ukatadza vanhu kuti ndiri kuchowa commitment ndiri kutengesa sero anoda gauya atore handimoona kana ndikuenda nayo cash crusaders woenda cash crusaders South Africa kwaunopuwa cash wosiya firiji handiona vanoda kubatsira nokubatsira Swagga even vanombi vanoita zvokugadzira loni dzevanhu havana kupusa tena baba vakuru vanogadzira loni dzevanhu vanogadzira maruva evanhu hakuna chinonzi basa iri hariitwi Swagga pinda utsvage basa rekugadzira yadzi dzavanhu ndakuda kukuudza chaiko fact of life pinda utsvage basa rekugadzira magadheni evanhu uite gadheni bochipuwa mari yako bedei ukaita gadheni ndakupapuwa 250 bedei wanga uchidonge ipoka vatakumba pani pamba utogona kuita live ukapedza kuita live zuva risosina kana kuona 10 stars asi ukanogadzira gadheni unodzoka wakabata 250 yako yautenga usaiwa kwa munhu 1 unotenga neupfu wako life goes on enda unoshanda tsvaga munhu kuti zvakawanda imboinda pamarobots umbomira pamarobots kuti vekuenda uya nhasi ndapana ndikutsvaga basa pamarobots unotenda kubatsire vanhu are getting tired of helping you because havasina mbokuona uri kubasa vanongokuona uchituka and the reason why usangoni kustopa ndakukudza chokwadi Swagga the reason why uri kustopa usikwanisa kustopa kutuka vanhu is because content yako ndo content yako kutuka vanhu if you don't tuka haudi kufunga imwe content saka you have to stick kukutuka vanhu ende unotuka zvisingaiti enda pamarobots penda mumagadheni Swagga iye nemai vano vatembere vanavo ngoma ino ichi iri kuUK inochengeta varwere vanorwara nenjere handiri kunzwa inochengeta varwere vanorwara nenjere wokuti mumwe musi maybe akasvika akatriga atika akazviitira ndotomubvisa I used to be a business woman zvaunoziva ndichimhanya mabhawa ndichimhanya masaluni ndichimhanya chino ndiri pakutsvaga Swagga ndiri pakutsvaga handina basa razvo kuti wazoti kwanzi ndakakuhochitira tikuenda kunogeza madhoti vakuchembera vakura vachembera handina kuringa iwewe chinango chandakati
zvakanakira izvozvo ane mari yake yanayo yaanotichengeta achida kubasa. Ndo vandakaitira kuAfrica vakasingazvigoni izvi zvasingakwanisiki izvi. Sometimes tinobuda mucomfort zone yedu tichiita zvatoda kuita. Handiona tinobuda mucomfort zone. I didn't listen, I didn't care what people were saying. Handiona because ndaiziva kuti okay zvikazodai mangwana kusvikazodai papachadii apa vana vachadii chikozodii handika ndakasera nezvakawanda. Ndikufara sokisoda kuchidai so ndakutongotinetsa kana kuti vakomana zvinhu zvavakutora kuti kwai matereza ndingadzoni kuti ndinozigona ndiri kuna ndingazvikwanisi because ndakazvidza kuti pa5 years ndozvishingirira kutanga kuti ndakagara 16 years 17 years saka ndikazotadza 5 years osara havo vaona vavo osara havo ndozvidzokerera kumba kwangu nemudhara wangu. Inonzi life. Humble yourself. Vakawanda business people vanamai yoyo kuna South Africa ko vaito driver nemota vachimhanya vachidini vakauya kuno vari kuisa zvavari kuitira. Saka iwe buda mucomfort zone chimbosiya kupema kuti vanhu ndipei unoziva kuti ukaenda wega kungoti vanhu vakaona soga shuwa kuti tagadhenika vanokupa usina kukumbira vanokuwedzera usina kukumbira. Sweden akasvika paari nekuda kuti aibuda every night ari mabasa pake nebhatonzi tiki kudai kuchitonhora iwe chimwira tichidiwe mwana uyu achibuda usiku akadai achinda nebhatonzi kunoti mahobo security akaonekwa ari pausecurity vakati uyu mwana uyu ane shungu nelife rega timusimudzire. Akasimudzira kubva kumahobo iko zvino kwaari muchando imomo haumuona akavata ari kachita akamhanya akaenda kumawarehouse akamhanya akanodhirivhara chikafu akamhanya akanodai so vandoona ndo inonzi life. Buda mucomfort zone swaga buda mucomfort zone utsvage zvokuita life noupenyu hwako. People vanotoona kuti wave serious nelife vanokubatsira pamusoro chiro chida kupa munhu pachokubvunza cheione mari ukaita something chitako iwewe vanhu vanokubatsira. Stop chekutanga stop talking about anti isiyana naandi zvachose. Don't talk about anti. 2 dzokera kuvanhu unokumbira regero kubva kumafollowers ese avaitukana. 3 wozoenda kumasocialite ese uchikumbira regero. Chikurukuru change your character. Unhu hwako muromo wako uyu udzidzise kusunga muromo. Dzidzisa kusunga muromo swaga. Mukoma moboys ipaiwo swaga basa kuzvitunha uku aite make up. Kana mukaita vacancy please mupeiwo basa. Problem ndeyekuti manje unorekodha ndoni yahombe iripo. Saka izvo chiro vachida kuita kune mafamily kune macompany politics anenge ariko vanhu vanofana kurekodhwa kuti tigotukirwa mangwana pamberi pana mai vedu. Handiona kawaisa waiboshana nokupa basa apa but nyaya iwo wakataridza unhu kuti unorekodha vanhu ende unotuka vanhu nazvo mangwana wakavarekodha unenge une ma-V11 foni mako. Saka that for that vanhu vachakwanisa madhokutope vane makambani avandoda kukupa vati vakutya izvozvo wakutya. Saka waona disadvantage yekupenga kuti vanhu vakutye uzikamwe nekutuka. People they will be scared of you kuti vakupe anything. Vanotya kuti vakupe basa vanotya. Iwe mazonogona kuita right now but chero ane saluni chechaizvozvi saluni chaiye yake kuti chiuya uise table apa anogona kutya kuti iwe tinosora chirekodhwa zvichinobuda kusocial media. Vanhu vanotya kuti unotora picture zvichitona ukalikisa vanenge vakutya. Amen. Ndakaona manzanzi yako iri comment section kwaluisa uko ichikumbira vedu kuti ndokumbira mumuregererewo. Ndikamubvunza kuti chikanzi ende vakatofanana akandibvira hanzvadzi yake. Hanzvadzi yako diki kuchungurudzika nezviri kuitika pasocial media izvo hausi kunzwirawo hanzvadzi yako tsitsi. Hausi kuvanzwirawo tsitsi. Chinja unhu hwako swaga ndizvati chauya uchipaumba uchituka uchipopota uchidini. Handozviona. It's up to you. Isi tirimo mumba handisi kukwereta rent. Ipapa ndisi kutosla. Handiona. Mafuta ndikutobika makasitore zvakwanza kufana tikuda upamba please tikuda machega. Tikuita business. Dzora moyo swaga dzora rurimi. Nokuti zvazvinodai pamuti munorova negresa ngwari madimini kuzotiwo punhawo zvadzo. Zvazvinodai panada sisimeni vakanga vari vana sisimeni vaya vaikuda kudaro vachikupa magauni chaiyo muchato wounowetera wopuwa gauni uchiti ndoda kuchata wobva wari wetera futi. Zvakandibata asi ndakangoti it's okay ndapa munhu. Handiona saka zvaita naro zvazvake handina kumupa kuti goridzosa. Saka nari wetera aiwa andiona kuti ndiri muro it's okay
pakafa musikana waigara naye wanga usikama kuti tomuita pati chanzi azofa akaura muroyi weazodai no unozvisira hondo dzimwe tinodziwirwa naMwari swaga. You cannot fight every battle uchiwina. Dzimwe hondo unodziwirwa naMwari. Waingofa kungoti rest in peace kudzi wonyarara. Wonoona patani zvokutyora kuti bati Mwari mukadzi uyu mwoyo wakafambe zvakanaka. Ndo muna wacho unopindigwa naMwari iwoyo. Nevanopinda nenzira inorwadza. Isusu panotinamata timbogona vatichuketsaka. Tinoti Mwari mumuitire zvakanaka soga nemashoko anotaura Mwari. Mwari handiti iye anogowanisa Mwari muitire zvakanaka. Ndatopedza. Mwari vanozvifesa kudai zvinodzoka. Zvodzoka zvinoya zvakaipa zvokuti uchakuti ndaroiwa, ndaita seiko, ndadiko, ndadiko, pasina. Ndakamira newe. Wakandito apa nhasi guys ndikadzidi kuzvifunga wanga tinotsofunga ndaitukigwe yini. Kuti ndita sapati, ndizvadaitukirwa kudaro, ndita sapati peji pangu panapa. Ndizvadaitukirwa kudaro. Ndinoona zvisinga make sense, ndinongofunga pamakagara akanditeya. Ndizvandozongofunga. Because hazvaikodzera kuti tukwe kudaro. Kuna vanhu vanotokutuka iwo zvokutodaro wanofanira kutotuka chaizvo kuti uvatukitipi kudaro. Asi ini nokuti ndakuita sapati papeji pangu. Sinozi live papeji pangu uchita sapati yakaenda ndisingazivi iyoyo. Ndo yakati ndawo kuti chibega ndichivaita content. Handizvizire tinachetozvizamawo. Hari noti ndawane kuposta rizi. Saka chinja swaga. Change your ways. Change your ways. Manje Sweden ndikumona kutosunga kuenda kumberi. Koma mazita unobata unazera nawo swaga. Iwo anti vaya zita ravo unazera naro. Vana marambire vaya unazera navo. Ola. Asi swaga so. Ola 7. Waibera live. Unoita anakada tokupindurana kuti hauna zera navo. Ani kodzere kuramba kuti andidi kupodcast nevatichenza ake. But wakamutukirira kuti aramba kunza podcast. Hauna zera navo. Vanhu vanotuka miseve hauna zera navo. Hauna zera navo. Chinja hunhu swaga. Chinja hunhu hwako. Uite munhu chimbobva pasocial media pa 2 days unoita introspect. Mukoma Mo Boys vede vategei ngavamupe basa. Vategei Mukoma Mo Boys. Tegei Mukoma Mo Boys. Vamupewo basa. Kana ivo vabarambire vategei vamupe basa kana construction guys. Vategei vanongomukanda kusite kune vamwe varume anoshanda navo. Vategei guys, vategei vabarambire naivo Mukoma Mo Boys vategei ngavamupe basa kana Bruno hazvizoiti nezvakamboita. Wainopinda kumawarehouse yake ari kuita kugadzira zvinhu wainopinda imo. Hausi simbe swaga. Une maoko you can do it. Social media iyi haina mari yekufunga kuti ungararama life yakanaka ndi-social media yekupiwa nevanhu no. Haina. Even chaivo vamwe vacho vakatokura ne-social media zvokutodaro vari kuita mari ne-social media zvokutodaro. Hauvaoni vachipindura vana taiti vaya vana nyati havapinduri. Iwo unotomeka kuti wabayira munhu wese. Hachina kids. Guys, problem ndekuti tika akagona kunzwisisa kuti abvisa pride anoida construction. Chiri kutambata kusenda construction ipride. Akaziva kuti ngorwisa kuti unoda kurarama life yangu pano anoenda kupunikiri construction. Anoenda. Siya kutuka vanhu uchiziva kuti unoda help yevanhu mangwana. Siya kutuka vanhu uchida help yevanhu mangwana because kurarama namazvita, kurarama nekupema kwakangooma. Kurarama nekungoti uyu ane mari rega ndidefende uyu pakaita nyaya rega ndidefende uyu because ane mari kuti agondipawo something zvakaoma. Because zvimwe pamwe pacho ndozvaunoita iwewe. Unoenda kune vanhu kuti vanhu vacho vese manje vakuziva. Chero ukaenda kunomira navo kadii vanozoti hauna kwako mungano unongovatuka. Anowana. Saka vakukuziva. Hapana chamboita interest zvekunyanyisa kana achambovhunduka kutukwa newe swaga. Achacha kuti umbotarisa kuti vanhu vachatukwa newe. Umbotarisa. Vanhu hapana chambovhunduka kana kutukwa newe kana kuvhunduka kutukwa hapana kuti ibenzi. Ndo palevhura wazvira waiswa iroro. Hazvina kunaka. Swaga. Hazvina kunaka. Usadaro. Hazvina kunaka. Kana chiruka comment section no problem. Vachimutsvagira kona anoruka. But chandoziva kuti zvinonetsa kuti ararame nekuruka chete because kuruka kune competition in South Africa. Kune competition.
kune competition dzataura kuruka. Saka titi isusu anonozorama nekuruka chete guys tinganyeperana. Anofane nzara unless vachimubatsira. Anofane nzara. Tengesa fridge. Tengesa masofa. Joina Aisha. Ichandogoziva nechekuti hakuna munhu ane dheri isingasviki. Hakuna munhu ane dheri isingasviki. Angave ari kutuka iye kana vamwe vari kutuka masititi vachitukirira vachidai so. Tukai zvenyu. Mwari variko, Mwari vanoona dheri renyu rosvika. Munganatsigwa mukatuka kutonerwa muchiti kufadza vanhu muka mire henyu muone. Muchaona kana nguva yakwana. Kune pamwe pakuti mafanwa kutya. Zvimwe zvinhu munhu ngotya kutaura ingotya. Pane ingomira henyu muchaona henyu. Ichakwana kuti tichazotaura nelive yakafana inoi. Tichaitaura. Regai vatuke kumasititi koko. Regai vatuke. Ichakwana nokuti vane vachikufidha ine ma10 pounds 10 rands avazorambi varipo muupenyu. Mwari vane way yavanotandai zvinhu yekuti wega unonyatsa kuona kuti ya ndopandasvika apo gofunga ndakakeswa usina kukeswa. Miromo unozvidonhedza nemuromo wako, unozvidhisita nemuromo wako. Mwari vari koko vanoona uko miromo iyoyi inotuka vanhu vakuru, vamwe vasina kana kutadzira, uchimhemhaidza uchitsvaga uchitaura mashoko asingaiti. Tya Mwari. Bhaibheri soko raMwari rinotaura kuti kutya Mwari ndokuvamba kwezimbo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Saka usingatyi Mwari uri dofo hauna wisdom. Paunotya Mwari unoziva zvokutaura, even uchida kutuka unoziva soko rekuburitsa. Because une wisdom. Kana usina wisdom uri dofo. Bhaibheri yanodaro kuti the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Saka guys, I'm not bothered. Ndikutaura hangu pano ndashara samai. Andika samai vakutura vana kana kuti vamwe vanawo varipo vakateerera mukati mumacomment section kana kuti kunzoko vakateerera chona live ka. A word is enough for the wise. A word is enough for the wise. Vamwe vanhu vamunotuka havakupinduri. Zvibvunze nebhakai vasingakupinduri. Ask yourself, chisi hachirimwi musiu hachiemeswa charimwa. Vamwe vanoita zvakawanda vazhinji vanonamata vachichema vari mumacloset. Achiti Mwari toda kuti muropafadze uyu mupe makore apa. Ikoko kuti ndiuropafadze uchitaura zvakaipa pamusoro pemunhu yeka. Hauna ropafadzo. Unoona zvino hamuzivi imi. Munomuziva Mwari kusara nezvake panapa. Munomuziva Mwari kusara nezvake panapa muri kutomudzidza. Musanamatira vavengi venyu kuti Mwari ngaafe. Ndoda kuona munhu achifa. Muvengi unofunga kuti muvengi wakaona kuti upedzana naye. Munamatiro Mwari havauteereri. Bless him. Mwari uyu mashoko anotaura ndiwaya. Ndiri musiki wevanhu. Pamwe iye isemigodi ane vake vaanosika. Asi nekuda kwemashoko ake Mwari ndabatikira ndikurwadziwa. Asi ndinoti muwedzere makore akaondekurarama. Bless him Lord. One day agozozivawo kuti muri Mwari. Muregerere mumuitire iwoyo munamate iwoyo chete. Wapedza. Do not pray. Mwari ngazvione. Bless them. Muvasiya. Muone. Matebhuzi anotenga kudai. Kuchinja kudai munozobvunza kuti neverywhere. Ndivo here ava. Miromo yedu kazhinji ishi inotiwisa. Kutaura chokwadi. Ndichitaurawo kudai neniwo ndiri mukati nekuzvitsura zvakare. Ini wacho. Miromo yedu inotiwisa zvatinotaura kune vamwe vanhu. Tiri vanhu. Tiri mughost. Zvinotiwisa. Zviri kutiunzira tizotauri munhu azotaura ke pavanhu. But mukati melife yake munenge makazara kuvava. Mune moto uri kupfuta mukati melife yake. Tinozongoyaota kunge zvinhu zvise zviri correct pasocial media. But mulife muri kupfuta. Uri kuzviziva kuti mulife mako muri kupfuta right now. Muroyi look no further. Hauna munhu akakuroya. Wakazviroya. Muromo wako mashoko unoburitsa uchitaura pamusoro pevanhu zuva nezuva. Vasingakupinduri, vasingatauri nezvako asinei newe. You are bewitching yourself. Moto wakatungidza wega uri mukati meupenyu hwako. Izvozvi. Wakatungidza wega. Hauzobudi hakutodzivereka. Ndatikusha mapositetedza mufara bati kusura uku. Bati kubhedha vanoziva mwateshoza Mwari havarambi vakanyarara. Mukangodziva ichi zvitine mabatsikana. Mwari havarambi vakanyarara. Pasocial media notukana. Totukana. But you can't expect me to ndikatukana newe. Ndinobatira kubatira chigumbu. Ndinoma ndingotuka every day. Ndingokutuka. Hauna kuti wanditadzira ndokumuka ndingokutuka every day. Ndingokutuka.
she's watching muzvizive kune vanhu tiri pasi pane vanhu kunenge kuna mari isi vanhu zvatinga kuita because unotuka zvinyadzi unokatuna vanhu unodini hatina zvatinga kuita asi kune wekuti kana wopinda kana unopindura mwari unotsva kufamily kunopisa kuvana vako kunopisa muromo mashoko zvawainyora pamusoro pevanhu zvawaikatuna vanhu zvawaituka vanhu wedzi rekuti ngobai ndiri kuriona vanhu vakawanda chiri chirai ndari kuona vanhu vakawanda vachiita kunyetsa mupenyu hwevanhu muchapisa nekuti kune izvo vati kune gurupu revakadzi vevasina vanava vari kunamata zvokunamata zviya hazvipereri pasiringi anyway hamuvazivi kana kuvaziva havatomboiwa kwacho havatombotaura kana macomment section asi kumaprayers uko unobvouta pakuti dzorai pesa asikana dzorai mabreak asikana haipereri pasiringi apa haipereri pasiringi vana vechidiki muri pacomment section apa takasangana vana vadiki diki machembere zvese handisika pamunenge even muko ityai pane vamwe kuti kwatasa ingoona kuti avaka izera rapu yangu zera mai vangu rega ndidarike ndisiyane nazvo ndozviudzira munyama just move darika vanofanwa kundiziva inini kuti ndini ndakapenga ndinotopindura navava vandichigova muri kuzviudzira minyama ndamusingaziva maivenyu zvirati muritwai vatite kunyepera vatite nhema kuti ndakareva vatite nhingi ndakazodai hakuna wakazviroya wega nemuromo wako zvigumwe izvi zvinenge zvichitema pasocial media uchitema wakazviroya zvinhu zvako zvakavhara kuti ngi kudai kuti ngi hakuna chiri kufamba hakuna chiri kubvorera because wakavhara wakatora gap wakabloka kudai vamwe venyu mungade muri kumwe kumusoro but makati nti kutora zvidhina wega kuvhara concrete kuti nti kuti handidi kuenda mberi kuda kugumira ipo pano nezvinhu zvatinenge tichiita zvatinenge tichitaura muvanhu zvatinenge tichiramba tichingotaura chingo mashoko munotaura vanhu kana ave ega uchitifunga tiwe ndapedza ndataura zvepasocial media ndatai ndapedza ave ega shoko umwe rinomubata apa ave one zvaanoita kana zvanonotaurawo zvizivi iwe nokuti ndamutuka zvakapera tokangama ndadai but iye ane one umwe anovati achinochemera mwari achiti mwari saka mwari munongonyarara here mwari havana pipa vanyarende mwari havana tobene mwari havakutasa kuti uri mutsvuku uri kutukawo ione kamhino kepoint uri kutuka nezimhino saka noteerera uya nekamhino kepoint mwari vanoteerera munhu wese mugare makachiziva yeah it's true as much as it's entertainment pa social media entertainment kuvanhu asi kana ndo life yangu yotsva ndotsvairi one vangu vachiri kuziva nenge vasipoka saka even uri paspotlight ka zvidzore wega ndikasaposti apa ndichituka munhu mukanozara mukomenti kuti yes ndobva ndonderwa nemakomenti enyu ka when it will come back to me kwete kune vanhu vanenge vakienda mucomment section ipapo mugare makazviziva saka usati wanyora usati wakatuna vanhu usati watinga kumoka mwari mimwe mitauro yamunoisa you mock god indirectly musingazivi uchifunga kuti kutuka munhu you are mocking god you mock god directly usingazivi uchifunga kuti kutuka nairopa ava uri kutuka mwari and you want zvinhu zvako zvikufambire and you want kuti life yako iite mutserendende you want kuti mwari vangu zvinhu zvako zviprogressa you want kuti vana vako vari kupavha zvibudirire vamwe lights dzenchiri kumutatokaita short dzinokatwa short nekuda kwekuti kune vamwe vanhu kuti mukataverenga paipetso ramwari vataura kuti kune vamwe vanhu vanodzurwa mwari vanodzura vamwe vanhu vasina kukwana dzimwe dufu dzedzemamwe mapredate aya anoitika aya mwari vanodzura kudzura chekudzura kudai be careful social media ndokana chikudza kuti iapp isoftware yakagadzirwa nasuka beg nemafriends ake vari kuchikoro iapp yekuti akafunga nhasi kuibvisa anongobvisa app yake akaenda mberi neupenyu hatirege kuzopinda utaziva kupinda denga kukangasika upenyu neapp because I want people maziso andione I want kuchirigwa maoko ndoda kuti mastars auye vakande mastars ndichituka star itoilet star rinenge kana zvopisa kati mupenyu wako mastars aya won't help because unenge watodla mari yacho yapera kudhara kana wotsvagiri mari yemastars chero dai iripo haikwani kana yave shamhu inobva kuna mwari direct yave kuuya haikwani
Haikwani. Comment section. You are not excluded. Pacharowa shamu. Kwanzi nicharowa vana. Ni shambu ye madzitateguru avo. Vacharowa. Vakanga vachitaura zvavaitaura. Vakanga vachinyora zvavainyora. Iwo chikanda masters. Pauri kuziva kuti pari kuchema vamwe vanhu. You are not excluded. You are not excluded. Because wadziya moto wembavha uri mbavha. Zvimwe zvinhu zvako zvichada kunyatsa kufambirai zvakanaka mukati meupenyu hwenyu nekuda kwestar rawakakanda paitukwa edzi yeumwe munhu ari kuchema kuna Mwari everyday kuti Mwari ndakaiona kupi handina mbobvira ndakahura. Mwari makandirasa. Mwari zvakafamba sei? Ari kuchema everyday. Iwo ari kutukwa kunzi une edzi wakaora. Iwo uri kunokanda masters. Makafanana. Wozvibvunza kuti vana vakuva ndanetswa nekuva nako zviri kumafamba sei kuti chichiitika. Wakazviroya. Paunonokanda star pari kutukwa chirwere chemunhu chasina kutsvaga, chasina kuaplaya. Pari kutukwa baba vemunhu vakafa, mai vemunhu vakafa, vasina chavanoziva, vasina kana chavanotomboziva pasocial media, vachitukwa uchikanda star. Iwewe munhu achitukirwa mai vake achienda kunochema kuti Mwari, mama mukai kani, umwe ndeumwe anotenda zvanotenda, achiti muvabereki makanyarara here? Saka ndiri kutukwa munoramba makanyarara here? Achimutsa kunga achamutsa mai vake nebaba vake. Iwe wakakanda masters. You were promoting. Go fund me. Tine vanhu vari kuchema. Pane video yakakanda musikana wenikiri. Handika we pano uyu ane cancer 130 years akabatwa ane stage 3 cancer. And akataura aichema musodzi achiti Mwari kesi yangu maitadza here Mwari. Manditadzawo here ndakapedza kuona kuti ndakangotsudza ndakaida kubuda ndakangogumira kuti Mwari kesi yangu ndakabva ndastopa kuiona video iyoyo. Yakapostwa papeji apa. Ndakabatikana. GoFund inobira kuti nti GoFund yake haifambi GoFund yake asi GoFund asi masters ari kukandwa panoudzwa mukadzi ari kuvata akakotama kumasowe achiti Mwari ndirangarire iwo ndini hana Sera wamangwana wane zuro ndirangarire Mwari chingobata iyo pamunobata vamwe pfureiwo nepano mungobata chibereko changu Mwari honai ndodiko Mwari ari kuchema kako ariko kuningikira chichema anotukwa kunzi ngoma iwe uri kunokanda masters. Asi kune ane cancer hakuna nesa kana sendi GoFund yakamira. Kune ari kurwara, vana vari kurwara, kune asina makumbo ari kutsvagirwa wheelchair inetsa kubuda haiwaniki zvokumhanya. Komastars tikaisa pane vanhu vari kutsvaga mawheelchair. Komastars tikaisa kune vanhu vari kutsvaga kurubatsiro vari kutsvaga chikafu. Mwari havaoni here? Kunonzi blessed is the hand that gives in good things, in a positive way, not kuti zvinhu zvakaipa. Ida unopa unoti uropafadzwa here? Will be saying a different thing. Enda unopa munhu ari kupa uche mwana yase makumbo yakuti ndauya ndakutengera uniform yechikoro. Masters anoenda kupa mari kutenga mainu. Unoti audzokera utaura kuti vedu wezvo ndakaitirwa naMwari. Ndiani akambodzoka achitaura zvakaitirwa naMwari kuti ndakaenda masters pari kutukwa vanhu, pari kutukwa vabereki vevanhu. Saka Mwari vakandropafadza singaiti ndiani kana aripo ngauve yafona apo kuti ndakakanda masters pakanga pachitukwa vanhu funge Mwari vakandropafadza ndokumbirawo testimony kana aripo wani zvake auya ataura. Tine vanhu vasina pekugara, chembere dziri kunetsekana. Tinotambura nemaGoFund, haisi yangu GoFund ndekubatsira asina. Tinokumbira takumbira zvokuti nai vedu wei ngatichikumbirawo vedu wei kati ngatisei madhodha zvikwadi vedu wei ngatidai. Asi pari kunzwa kunzi mai vako pamanoti pamai vako pamanoti panhingi iri needzi iri ngomwa mazihure varoi ukuta kumwaya masters. Vakomana garai pasi mumbofunga madzimai.
chimbogara ipasi mumbofunga kuti chaiko imi mamwe vazhinji venyu munotoziva Mwari wacho munomunamata vanofara newe here vachikuona muchita zvamunenge muchita zviya. Chimbofokai shift yenyu kune vanhu vari kutambura mumbonodzvara iko muone kuti kunotonzi kudzvara muone kuti hazvifambi here, muone kuti zvinhu zvenyu hazvivhuriki here. Mumbozvibvunza ngerai pana Mwari vadikani. Vazhinji venyu izvozvo hausi socialite, hauna munhu wakagombaira life dzakano uchituka, but right now hausi kutoziva kuti life yako iri kufamba sei. It's a series of bad things happening to you every day. So what does it wait to say? Masters. Awakakanda baya pane mumakanonamata chemari muchikona iwo chifidha nekukanda masters kuti wedzera, because kukanda kakuti wedzera ramba wakadzvanya. Zvinhu zvepasi media zvotaruka one day vanotukana nhasi mangwana wotomove on, but star waisa wakadzvara vari kutukwa ipapo ndopakanodzvara, vari kutuka ipapo ndopakanodzvara ipapo. Be very careful guys pane zvatinoita, be very careful. Handisi kuti masters vanhu ngavasapiwa masters, masocialites anokuentertainai guys, they entertain you a lot. Vanotora nguva yavo pamwe vanonga achienda kubasa achidini akasangana nemi, iwe uri kubasa time yako inenge ichitofamba iye achikuentertaina. They need to be appreciated, yes. Antika vanhu vachita malive vachitaura yes, kanoona appreciate them, but pane pamwe kuti panobuda mashoko ekuti wega kana uri munhu ane dzakakwana after waisa start ufa uchibvunza kuti masters andakanda apa sindakanda masters ei, masters iyi andakanda apa ndova kuchibvunza wawega kuti istari randakanda apa nderei. Anyway, ndangoti nditaure handitika sorry yenyu kana pane wanda offender, that was not my intention, but nangoti zvakataka kutaura nyaya yaFreddy hatizongopedziseri kunge iye Freddy egawo ndiye nyangwe nesuwo tiri wrong. Isusu vacho masocialites including me, I must not just go do things randomly kunzongo nchitikwa because ndine backup system yevanhu vanondimira nenga nozodai. No, musandifide pane chiita zvinhu zvakaipa paya, please musandiomberere maoko handika, because munoenda kugomba neni, munowira neni mugomba. In the name of we love you, we support you. Pandinotadza seurai kana musiwo ndichicha nekutukwa ndikoko, asi kundituka kunditsiura kundida hamusi kuda kuti ndiwire mugomba. Zvamuri kutoita ipapo zvamamuchitaura nhasi kuti tigokuonai because muri kutoziva kuti vakangodzokerako zvinoitika kumberi zvi mune kodzero yekutotuka nekutotaura, because that's real love. Kana musingatidi munenge muchiti rambai makadzvanya ipapo. Kwandotuka clip yaundipa kusi kundida kundivenga, kundipa clip kwandiri kutukwa kuti ndidi ndione kana ndaona ndotrigwa ndodini ndodavira undoitanga and you get entertained. Tonotsvira here social media asikana, torega kuonawo here denga nekuda kwesocial media. Upenyu hwedu tozviblokera mablessings here nekuda kwesocial media, kwefacebook apo yazuka ari kuita mari apa ndiani, zuka ari kuita mari vedu yekuti hatozivi mufunge. Katike kuti kwanzi if a blind man kwanchi, how can a blind man lead another blind man, or both will fall into a pit? Ndiri bofu kudai mukanditevera ndichiita zvinhu zvakaipa zvokudaro handika nditori bofu kudhara, ndiri kutonowira mukati megomba, ndiri kunowira nemi because I'm a blind person. How can I lead you when I'm blind? I don't see where I'm going. Pandowira mugomba muri kuwira neni. I don't want you kuti muwire mugomba neni. Imi bamungafaniwo futi anotida kuti ndiwire mugomba. Therefore pamunotoona kuti apa vatorasika platform iripo, madhimini munomaziva tidairei life toda kutaura navo ava. Vavawi simedi tikudai kulife uyai. What is this? Munhu anonzwa even chero ndikada kuzama kuti chii asi ndandega mashoko musafunga mashoko amunenge mushara yani atimanzwi ndandega ndinesotaka kugaya kuti hey pati paya pati shoko riya unotonga kuridzeya uri wega unotsina kuti it's not worth it.
ndikukanganisa vanhu vanotosira vanotokufarira pesata kuzonyanza kuona azvide kuti ndikutaura kudai ndiri mutsvene guys munonyanza you all know me now handisi mutsvene ndichitotaura kudai kutozvitsiurawo futi hanomaona asi ndinongoti tinoregererana guys hatingarambi takabatirirana asi tinoregererana taregererana gara ikoko ndogara kuno handidi beef newe handidi kuti haubhadhibhadhi don't come to my inbox I'm forgiven you hatingarambi takangobatirana unoramba uchingouya chikondigira kuti paiwe paya zvamakazoda anyway takaita move on. We don't dwell in our past. We don't dwell in the past. Ukono uchigara kumasure, there's something wrong. Uri muroi, there's something wrong with you. We move. Kana Bible chichari ndotaura kuti God says he forgives people 77 times 7 per day. Hakuna kanitaza zvakadaro. Hakuna kanongotadza kusvika pakadaro kuti per day unotadza 77 times 7 per day. Hakuna. Hakuna nekwambotadza wabwere kuita sei. Hakuna. Asi anga chingoti ndegererana. Saka ini mukandiona ndakutaurawo zvanhingi pane social comment section. Haidi kuti vanhu vatoregerana kuti vawirirana haidi. Haidi. Ndikati ningi zvakadai so mataureni zvemunhu iyeye guys ngatinamatei Mwari. Let's not worship people. Hati muri kunzwa? Ngatinamatei Mwari, ngatitegei kunamata vanhu. Kune vanhu vave kutonamata vanhu zvokutodaro. Unotozviona ukaisa post uchiti ningi uchara zvakanaka come on, there's God who needs to be worshipped up there. Wapedza here kama wakuna Mwari wakanaka here? Wapedza here kunamata Mwari wakunamata munhu? Namatai Mwari, ngatitsvagei Mwari achawanikwa. Ndiyo nguva yacho iyoyo, nokuti ramangwana redu is not guaranteed. Harisikama. Guys, ndataurisa. Hamini kwayazosvika live tasvika kusei. But Mwari wakuitire zvakanaka, and I hope Swaga you were listening wazvinzwa. Hanzi ndaimbokundura isimenda zvapakinoita. You see, and I knew ndozviziva. Speaker ndaikuona pamwe pacho ndaitonga ndakatobhokubloka. Pamwe pacho ndaito waidi ultra daily apa ndikuzivi haundizivi. Ndandiona apa I never even answered you. Ukazozvidzokera kumashure wega unonetsa kufunga kuti but pamwe pazvaitika paya mukati havasiwo vanasimbeli vava. Because ukazobvunza kuti waivatuka vanga vakuitirei unenge usina chekubata. Kuti vakandidai ukanga uchingoona umwe achituka ukahakira waingotaurawo nyaya dzausingazivi kuti kubvira nekwai kwakadai wanga usiko pamwe haungu pamwe unotombopindamo kana kuti wainokwanisa kuita wakaitika hani munoona. So the reason me inini ndinoona handigone kuchengeta chigumbu manje. Maghosti mazhinji anotouya anoswera pane masivani vanhu vaindimemaidza zvokutodaro zvikutodaro but hatigoni handitogoni kuti ndingatsamwira ndinongoona kuti neno zvakatopera kudhara ndi the fact yekuti atoya pana kunote zvaitonditukira akapedza kakundituka kwacho saka ndoramba ndinongomba kutoramba ndakangochengeta chigumbu takambozondituka paya I move handigare kumasure ndinomuvha kumberi handigare kumasure I move. Unoita minyama nezvimwe zvisina nebasa rese kutuka munhu because ari kutukana nanhingi wakunotenga site wakunondinonyera nanhingi because unopiwa $20 wangu kana $20 won't help you kana Mwari vakudayira won't help you kana Mwari vakupindura haishande $50 kana Mwari vakupindura $100 haishande kana Mwari vakupindura $1,000 harishande kana Mwari vakupindura. Let's go out there and be better people. Mwari wakuitire zvakanaka guys. God bless you.